Mesmo ako kuno, sa lang bigyan do siya sila diso do siya disikuda. Guys, let's go, guys. Take guys. Show them makazato uyakuzonyenga. Come on guys, mirai. Come on guys, take vamwe mudedza mwe vasasare guys. Vamuri kuziva kuti varikuda kunyenga, vari kuda kunyengwa. Antika iSaturday nhasi tiri pamafaro, tiri pakufara aiwaka. Ini zuva ndakuya confession handiti nokuti ndakasvika late kumba. Semunhu akakuudza kuti ndida kumboona vanhu mukona. 10 o'clock zvangu tichisvika kumba. Saka inini guys ka imi dedzai vamwe. Antika tiwane kufamba nenhikirikiri nebhora. Antika dedzai vamwe tinyengane tichifara tichidiri. Antika muchidedza vamwe mimi guys ka tofanira kuridza officer vamisa nditi officer vanenge vamisa maofficer muri pera maofficer makatamisa here muri pera vaofficer makatamisa here ngoro dzamire here right. Dedzai vamwe tinzwe. Antika dedzai vamwe tinzwe. Ehe officer vanenge vamisa ngoro handiti mazviona. Saka kana officer amisa ngoro panenge poda chimusikana chimukadzi padhuze. Handitika vakadzi vacho varikowo apa. Handitika varikowo apa vakadzi. Ehe aiona ndisi ndakaimba song guys. Ina ndisi ndakaimba song uyai munyengwe. Indati uyai munyenge. Mazanoka zvangu 50-50 unonyenga uchinyengwa. Handitika se weekend kudai. Dedzai vamwe tegai mabhuru renyu vauye kuzonyengwa panapa tichiprepare vana officer vachimisa is right. Officer vanenge vamisa panguva iyoyo kona vatomisa kuzoti zvinhu zvaipa zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka kana officer kumisa. Antika muri sei guys. Hello guys, muri sei Salmonani Ninja Rintimela madekwana abudhi muri sei guys. Muri sei aiwaka guys nangoti rega tiche live yedu yekutsividza live yanezuro sevanhu vakati Madhuve siyana neni Madhuve ngenyi Madhuve ngenyi Madhuve uchindidaro ngenyi uchindidaro siyana neni Madhuve ngenyi uchindidaro ina nhambodaro ndokutondiudzira zvokutaura ini ndati ngoro animaona right guys. Saka tikuda titsive kalive yanezuro kana kuti vanhu vati kuinbox kumungoti ndichekirewo murume akazodei ndichekirewo mukadzi akazodei ndichekirewo murume akazodei ndichekirewo mukadzi akazodei. Tikati aiwa seweekend kudai hatikaunzi confession. Handitika yakatojambika nezuro confession ichauya hayo next week. Nhasi tingoti masingu. Handitika hanzi doidoi ari kure magi zvakaoma. Doidoi ari kubirthday mangwana. Doidoi is birthday tomorrow. Saka doidoi ndana yechi dakachita pre-birthday celebration yake. Handitika doi yapano angachita pre-birthday celebration yake but birthday yake riko mangwana. Saka nenda kuchurch tati mangwana ozonyatsa asi yake adi afara nhasi. Doidoi vanhu varikuda kuti happy birthday kwauri. Vanoda kuti happy birthday kwauri. Doidoi uyu guys. Doidoi is here. Doidoi uyu. Tell them your birthday. How old are you going to be tomorrow? 8. Yeah. Serious? Yeah. Did you say hello to them? No. No, you must say hello to your mama's day. Okay, hello. Arkusa 8 years, Mangana Doi guys. Tomorrow Doi is gonna be 8 years. And you got 8 years. Look at your hearts. Those are hearts for you. Those hearts are for you. They're not for me. They're saying happy birthday. Thank you. They're saying Mama G Mafana, she's saying happy birthday. And Magis Masvanda is saying happy birthday as well. Bo Patti is saying happy birthday, gorgeous. Yeah. Right? Tomorrow are you going to, I know it's a birthday, but are you going to dance for them? Yes. Serious? What are you going to dance? Tambula? No, piano. My piano. Okay. Mama Liz is saying happy birthday, Doi. Okay, thank you.
And Mama Mavura Mafi, she's also saying her birthday. Your sister Maggie saying, I love you. Mama Samantha is saying, hello, pretty girl. Priscilla is saying, Pascalia is saying happy birthday as well. Alice, happy birthday. Magumbo, happy birthday. So many of them are saying happy birthday. At least they made the day. Now you can go back to watch your TV. Right. Dodewa chembera, guys. Dodewa kura. Dodewa chembera, dodewa kura. Right. Saka guys nasi munenge mchinyengana kana muri vanhu vari married yenyu aisi show yenyu munogona yenyu kuinda kunobata varume venyu muchinokwiza varume venyu makumbo muchinofara nevarume venyu aisi show yenyu handiti kana muri married vakadzi chindai munokwiza varume makumbo muchikwiza varume magaro handitika imi vakadziwo kana varumewo kana muri pano indai kumadzimai yenyu handitika munodhonza madzimai yenyu muchitamba nawo muchivatekenyedza pasi pemakumbo muchivatekenyedza muchifara navo handitika iyi aisi show yenyu handitika aisi show yenyu iyi saka pane vanhu vanoda kunyengwa panasi pane vamwe vanoda kunyenga pane vamwe vanoda kunyengwa handitika right saka zvati pane vangafona apa handiziva kuti ndio kunyenga here kana kuti ndio kunyengwa handisi kuziva saka zvatiri kuda kuita apa ndezvekudai so guys handiti wokutanga regai ndidedze pane munhu aita kuti ndizouya nelive iyi kai pane mubhudhi vari vekuzambia pane mazambia anotifollow apa pana bhudhi wekuzambia vantu vakandifonera nezuro manheru vazondifonera futi nhasi vakati ndiri kudawo mukadzi wokuzimbabwe bhudhi ava vati vari kudawo mukadzi wokuzimbabwe vari vekuzambia bhudhi ava asi vanoda mukadzi anonamata because vanodiwo vanonamata havazodi mukadzi wokuti kwai handidi mukadzi wokuti anoda zvinhu zviri materialistic ndoda munhu wokuti tinotovaka chaiko chaiko handitika kuti ndizoziva kuti vachuzawo zimbabwe sei handizivi ivo bhudhi ava infect vachitouya vakatouya vachiti vakatageta ini bhudhi ava vachiti ko imi makawanikwe ndikati ewa indakawanikwa zve ndikadororiwa naimi hanzvadzi handimaona saka chinditsvakiraiwoka mumwechi wokuti tingadanana navo handimaona saka ndikati aiwa regai ndikutsvakirei saka kana uripo hakunowa kuti unoda kuenda pazambia apa handiti unoita zvokuziva mwari unoziva mwari havadi munhu anodhakwa handiti anoziva kuti anoda kuenda pazambia kunowanikwa handitika ndiri pano wondibata handitika ndakukanga makubvunza makore avo avanga vachida kuti vaya asi online varipi budhava futi kubudhava vafamba sei asi online ndakaitona tichinga tavabata here tinzwe handifungi kuti budhava vangaku I don't doubt. Come to WhatsApp, my brother. Can you come to WhatsApp? Oh, WhatsApp. Okay, sorry. I'm just on the table. Once I'm done, I'll definitely come on WhatsApp. Okay, how many minutes? I've just started. Give me about 15 minutes. 15 minutes. 20 minutes. Okay, just tell me that issue that we were talking about. Which ages are you looking for if for a good wife? Okay, 30 years. 30. 28 to 30. Yes. Okay. You don't want somebody who's drinking, right? No. You want somebody who goes to church. I'll send a message. I'm going to write a message. Okay, just write a message, please, now, so that I can see exactly the type of a lady that you are looking for. Okay. All right, brother. All right. All right. Okay, thanks. All right. Hey. So, Mashua guys, 28:30 mkana wenyu wamuka. Mozo tukaisimeli wanotirasha 28:30 pa Zambia fe. Anditika wenda akupa Lusaka pa dola. Anditika pa dola pa Lusaka. Zambia 28 to 30 paita budi mu Zambia. Anditika vari kutsvaga munhu wokugara naye. Havasi kuda munhu wokutamba, avada munhu wokutosetla naye down. Vanoda munhu wokutorora. Vanozvigarira muno South Africa sanogara muJoburg. Anditi vanogara muJoburg. Saka na uri wa muJoburg imomo anditika 28:30 paita brother pano. Vanotopfeka magrasi. Vanopfeka magrasi. Paita 30 paita brother pana pavaripo anditika. So
28 to 30 machembere imbomirai tichasvikawo kwenyu iko zvine zvipatanga 28 to 30 ndo vari kudiwa handitika make sure uri munhu wanodiwo havachasenda message chiyezozwa zvizere kuti vari kunyatsoda munhu akaita sei saka 28 to 30 kana uripo please itogara wafona izvozvi nditokuita kuti musangane tichopedza chikamu chacho 28 to 30 gara watofona izvozvi kuti ini ndiripo hangu I want to be a potential candidate handitika tichitora namba yako izvi nditopa bhudhi aya mutitaurana kuseri handiti saka kana uripo ndongomirawo 3 minutes chete kuita kuti vanoda kufona vafone namba dzekufona munodziziva namba dzefoni munodziziva munadzo handika fonai handitika tiwane kutoti tiise zita renyu pasi tinyore pasi bhuku redu tinaro panapa iri bhuku iri tinaro totonyora pasi totovapa namba idzi handika zvotofaya motononakirana kuseri uku handiti motononakirana kuinbox uku handitika so guys itai muchifona chinditaurira kuti mufonerana apa vanopfeka magirazi magi vanhu vanopfeka magirazi handika shidikamukoda magirazi here masikana vanopfeka magirazi handimaona vanopfeka magirazi saka 28 to 30 kana muripo ibvai matofona ukanyerawo gwazi gaisida zvakati changamu handiti changamu madhairis mukanyera mugwazi murume unosilipa unopoya uyu murume unopoya akainda mukati memazvigumo enyu musazoya kuseri kuchitwa ndida murume uya murume uya ini ndiri kutaura pano pashow because we've got nothing to hide pano pashow fona izvozvi kuti aiwa sisimeri handika hatisi kuda kuona fisa is just a voice raunongofana naro ini murume uyu ndinenge ndamufarira chiitai kuti nditaure naye nditi muritaurirana hanimaona mutaura saka garai madi chitofona izvozvi tione tapedza please 28 to 30 garai matofona izvozvi so and changamu murume uripo auction handika do we have somebody who's calling on this brother in Zambia do we have somebody who's calling on this brother thank you my sister let's answer the call hello beautiful how are you beautiful I'm good. Very good but uri mjoni herewe asi unokwana ndizvozvo unokwana naivide bhilo yangu yaende piko ndiri kuabawo bhilo yangu panapa very well unokwana zveshuwa unokwana panhingikiri pataugwa pacriteria apa unokwana you never know handiona zvinongoita unongopindawo patop 3 zvodzidzi ndipewa ball point ndipewa bhilo unongopindawo patop 3 apa unotokwana handiwazvona unotofamba pinda plus anopfeka magirazi zvako iwe unotopinda ukatokwana ukato amen handiselina vari kupiko pinai nhamba apa handiselina ndipei ball point guys ndipei ukapeni nai kati munhu aba bhilo yangu panapa titai fast ndoda kumupa ndikutora nhamba panapa ndiwane kuti good ipencil but doi alright iripo ikandishandisa pencil yacho next time munhu anoba bhilo yangu tokunana panapa bhilo yangu inogarira padhuze kuitira kuti kana vanhu vachinyengana kudai so pane vaida kunyogwa manhamba ishuwa handiwaona ndizvo ndoita ido I think ndikandite zvokudaro kuti ndibve ndatomuforwardira nhamba izvozvi unodzidawe nhamba iyi saka ndake kumupa dzako ndobva akufonera bhegi okomunikata newe alright ndo changamu yatinodai zvinhu zviedzwa shamwari chembere kwachiri yakabika matombo ikamwa unozamawo nai hapana chakamboipa pamwenya ipapo unopinda chete iwewo hautadzi kupinda alright sharp right tave nefirst candidate yekutanga rega tibve tatongoisa nhamba kuna blas kuita kuti hanzvadzi vagare vakatotarisika netivape nhamba nhamba inoti kudi plus
first candidate done. Right? Do we have another candidate? Can do we have at least pakaita 3? Antika munozonodzidzana achinatsa kuona kuti iye chachaende upi. Anditika muchidzidzana. Anditi so do we have two more to go? Do we have 2 more? Who is bidding? 28 to 30, 28 to 30, 28 to 30. Do we have a 28 to 30? 28 to 30 years who's local or abroad? Do we have 28 to 30? Do we have 20 to 30? Do we have? Please call. Please. Gati take from Zana for Tima Menebora. Antika. Gati take from Zana Nebora. Varipoere. Hansi Sisimeli Chipea Rume. Sisimeli inbox Jaita. 49, 28 to 30. Do I put you up and go, 28 to 30 years. Council 20 Udakupinda. Pa Zambia. Pana Budiveku Zambia. Varipara Muzambian. Should make them shoot and churungu. Antika to the churungu. No good Shona Vadi. Tishona abatochi abagoni tishona mantara chirungu. Saka please make sure kuti 28 to 30 28 hands na magnida one zero pa BP but it's immediate cash cap 28 to 30 28 to 30 hands na Melissa ndoda ba changa tawo. Hey fachanga tavane mukadzi unorohwa kufa kuti fi ende unokuiwa uro yokuta kumonyorogwa pane mudzimai vachangata right. Saka I think brother avato wina 1 year you have. Antika uyakachanga mchanga musikana. Akachanga mkamana. Atozvibatira keblas vaka right. From there problem ndinokuona imi madiaries. Ndokusivai. Munenge mchida kuti mutsvage motaimira munhu anenge afona moti uri kupi ukanzi diaspora motanga kufona. Ndo materialistic yanga ichitaugwa nabhudhi vekuZambia ava. Kuti munoda zvinhu zviri mene musatsvage pane advantage. Problem yenyu vasikana vemazuva ano imimi muri kuda advantage kuti munotarisa kuti ndikadana nemunhu uyu what do I benefit and what do I gain. Hamuchitarisi marriage dzamuri kuda dzadzi. Hamuchitarisi marriage kuti muri kuda marriage imimi muri kuda kuenda kudiaspora. Ndochinangwa chiri kana mave kumozotiza handika muri kuda kuona kuti ngoro yaofisa iyi handika yakakura here zvokuti inogona here kumisa handimaona zvakanaka mobva mateverera. Kana ngoro ikasaita size kwayo ashambi zvakanaka kwamuri munoda kuona kuti muno benefit ere zvinoita vemakomba venjuza hanimaona kuti munopikwira munopiwa here maRamborghini nemota idzi maBenz hanimaona kana kuti muchibhadharirwa amen ndozvame muchida. You are being inspired nezvimwe zvinhu zvekuti zvinhu zvemiti hamusi kutarisa nyaya yekuti unoda kuti urogwe ugare. Muda sasa kuti toda kumanyiza ndoda kuti slay queen I need somebody to provide me with a Peruvian hair with a mabutsu andika apinda fashion masvano hembe dziri fashion masvano ndo zvinhu zvamuri kumanya nazvo ndochi materialistics ati kutaura anditika right. Tichaona makazi ari kufona here uri kupinda here panyanga right. Kana paine varume vari comment section varume gaitenge nevarume varume ndo musoro wemba andika varume ndo vasoro vemba ti ndo vanokwira ndo musoro wemba varume. Saka varume tombopa imimi mukana kuti imimi varume chitanga imafona imimi kana muchidawo vasikana chitanga itambopa imimi mukana muchifona kuti ndikutsvaga musikana akati ndawane kutsvaga isi asi panza kutonera zvisingaiti munomba munopisa hey tushabudiko ndawane kutsvaga izvi hanimaona right. Mofonawo antika varume kuti ndikutsvaga musikana akadai vakadzi vakawanza zvititire isi hanimaona tikurumidze kufamba. Saka kana muri vana naijogurupiti andika nhasi kana muri kutsvaga varume panapa motota kuti muchitofona fast namba dzakapinwa apo idzo ndo nhamba hanzi mashurugwi simeri ndo saka tichidaro okay but havasi vese kamashurugwi yesi kethi uchu havasi vese mashurugwi vamwe mashurugwi vamwe havasi mashurugwi umwe anenge achida rudo zveshuwa asi umwe anenge achidawo zvekutamba. Saka I think ratio ingori 50-50 sezvamunongoitawo imi vasikana andika zvamunongoitawo imi vasikana yesi Brit Ebony hanimaona munenge muchidawo mablazers hamusi kuda verudo muri kuda vanokupai zvinhu but chai miri kufamba ka marriage iri kufamba panonaka pari kupera muri kupera panonaka handiti mazviona muchingoblesiwa muchiko marriage ke wozoti kana wapera wakwegura wounyana wapera sisi kudai wakutsvaga munhu wokuti achikuroora manje exactly koni murinda ufunge apa ndine tamsa time yangu ufunge ipapa pana tamsa time yangu kuti ndiye pana handiona kungoti ndiri kubhoyikana na chokwadi truth be told anzibvisai mawiga naiwe queen mother sina newigi yangu
wakwana paiko pawigi yangu ndodzichembera izodzidzi. Hanzi take off your jumper sisi. That's what making you jumper. What is a jumper? What is a jumper? Nai usatara sinamsoro. Oh, kanzi mene pose isusu iko zvino here atichiri kumboinda. Hanzi jumper ichi. Ndofunga ndochuta nditsve ichi handichika ichi chandakapfeka ichi handi ndicho chikurehwa handiti na Zambia timdora chete. Usanyepa. Aiwa usataura zvisina musoro nhema dzako. Aiwa usataura zvine musoro. Mina ndikubate shamwari. Mina ndikubate. Ini kunzo kwatinoita nevasikana. Kunzo kwatinoita nevasikana usataure zvisina musoro. Vasikana vakawanda vanoti paZambia, paNigeria, Zambia, Nigeria, achimwene Zambia apa. Kwanzi vane ningirikiri. Iye munhu anenge munhu kwaye mano handiziva hangu asi anenge munhu kwaye. Kwanzi vanhu ivavo vakakomboregwa. Zvanzi vanhu usataura zvisina musoro. Kwanzi vanhu ivavo vakakomboregwa zvisingaiti. Vanhu ivavo chero chikaita chidora asi vanhu ivavo kunonzi vakakomboregwa zvisingaiti kwaye vanonyatso kugona kushandira pakirawa. Pakirawa kwaye vanoshandira zvisingaiti. Achimwene paZambia, paNigeria ndinongowa kuchinzanzi pakangoipa. Zambia ndikunguti inokwana. Rameno regatimubvunza. Nei comment section. Sweater makapfeka. Ndiyo I think ndiyo iri kudaro rega ndigonobvisa. Rega ndidi kunobvisa. Nai mi guys imbonyatso kundudzai. Kune vasikana vakawanikwa here kuZambia panapa mutipewo musanyareka isho yevanhu vakuru kai tikutandara tiri madzimai over 18 handiti musanyare isho yacho totozvitaura because tiri pasho yachona. Kana uripo wakarobva kuZambia uyatipewo explanation. Tipewo zvawakasangana nazvo zvauri kusangana nazvo kuti zvakamira sei vamwe vasati vawira. Kana kusina zviriko ugare waudza vamwe kuti hakuna zviriko. Kana kune zviriko woudza vamwe kuti aiwa isi tiri kudla noriver tigere zvakanaka tiri kudla noriver tiriko kunoku. Hanzi Zambia varume hadzi dora sisi. Why am I finding it difficult to trust you? Usataure zvisina musoro. Why am I finding it difficult to trust you? Unoziva usataure zvisina musoro ka kumagrupu evakadzi kwatiri kumagrupu eWhatsApp kwakadzi kwatiri kauko ndokwatinozviwa kuti kwanzi varume vakakomboregwa. Ivo vekunana Zambia kwai vakakomboregwa zvisingaiti. Hanzi Zambia kudi vakomana vekwamurewa hamutsi kuvaziva ini wangu akanditi ndikaita munhikwi. Urikuona malikes ari kumwaiwapo. Malikes ari kumwanayo ane zvirevo malikes ayo. Hanzi vanoshandisa mushonga webhutsu. Pamushonga wangu handizozivi. Asi ndowakuti vakakomboregwa. Pakirawa apa kwai vanoshandira. Pakirawa apa ndakadzochinzwa vanokupedzera pakirawa. Okay, hanzi nalaina varuZambia varume dhololo asi vakadzochi ndozvino. Zvikanzi naSamantha achimwene vane chidora, vana achimwene asi vanogona kushandira pakirawa. Okay. Kwanzi natinotenda Bukutu Zimba ndo number 1 pakushandira. Wakukonesa vana kumusha kwenyu. Iwo baba wekwangu vanofona ona tiri pashow. Baba wekwangu uda kufona utiri pashow seiko. Fambai zvakanaka kwamuri kuinda. Hello. Baby. Alright, mina ndikufonera bheki ndiri pa live. Mina ndifonere mufambai zvakanaka kwamuri kuenda chete mimi fambai bo. Ndiri kutaura never way. Nani? Hakuna zvakadaro. Don't worry, muinda manje. Alright, chireka kufonerai nokuti hatichahusisi kuti zviri kufamba sei. Chireka kufonerai. Aiwa nditoripo izvozvo so. Don't worry, antimata check in here. Munoinda manje musanetseke. Aiwa, alright, iripo baby tobatana time. Aiwa tobatana Nei. Aiwa, vari kufa vangu vaenda vari kufa kuenda kwavari kufa kuenda. Andi
Saka problem yavaita vanhu ava ivo nemunhu colleague yavo yavari kuinda nayo. Vana vachibva pano vachitogwa nemota yekubasa vachienda kwavo vachienda kuairport. Ndavaudza ndikati musamwe ivo vabva pano vachimwa. Animona abva pano vachimwa. Saka iko zvino izvi kwaita kugara satadi. Ndikati muri kuziva kuti muenda amwe animozoti muenda nguva kwaita delay iwe. Ndikati muchaenda ka animona. Saka ndokwana papi nditori kumpa vanhu vari kuJobe Kempton Park or ndopindepi. Right. Saka guys ngadzokere panyaya yedu. Anditika ngadzokere panyaya yedu. Kwai Zimba roshandira kudarika vana ningikiri kwai Zimba musi kuriziva. Saka akusi kukoresawo here vana kumusha kwako. Akusi kukoresawo vana kumusha kwako here kuti wangu wakoresawo. Andiziviwo. Andizozivi hangu. Right, Twin J uriko urutsvaga here musikana. Kana urutsvaga musikana chifona ndo show yateme chekuti mufone show yachona tsvakai. Vamwe vari kuti timu ningikiri, timu Zambia, timu Zimbabwe, timu Nigeria, timu anachimweni. Right, segai tiona vari kufona. Hello? Hello? Kola hello? Kola hello? Okay, mirai timufonere beki. Mirai timufonere beki. Tuone vachova kufonera beki. Right, hanzi makungu akaipa. Wo, ina ndizozivo zvemakungu. Right, timufonere beki. Kana Samantha aiwa kana. Hello? Hello? Tikatitori vamwe. Hello? Zvangoti zi, gaiti va drop. Right. Vafonai. Hanzi bamnina ushamuzi. Aiwa vane shamu vane munhu colleague yavo yavanayo. Vane colleague yavo saka kuda kungondi ipapa vanofona kana ru 20 mchaona. Ru 20 vasati vakwira. Ru 20 vanenge vachingofona sure vangori vabvira kufona. Hai ngavarigere mboita zvishamba dzangu pa live. Tawanda une musikana here tawanda holiday pana panhasi vanhu vari kunyengana. Uya utsvage musikana fona panhamba idzo kuti utaure kuti utsvaga musikana akaita sei so that tikutsvagire musikana. Hanzi kana maenda kune dzimwe nyika aiwawo. Vapi kuwanasimudza maflag ava. Avaiti zvesocial media ka. Hanzi Zimmen havana rudo sisimeli ende havana time newe. Asi vanaro wani rudo. Rudo vanaro wani chero nguva iripo vanowanza avo kuzofamba pabasi time vanombokupawo. Magini chamufonera Gilbert kana akakwira ndochataura mangwana kana asvika kondotiza here naye andai kumba kune mari chengera kunenge kuchinzi izvo zvindaudza ndiri palive ka vanenge vakutodongorerawo mulive imomo kuti tikutaura nezvei kune uchinzi rega ndione kuti vari kuitei hapana. Hanzi ndokumbirawo hachi dzenyu idzi bridge dzakapinwa pazasapa idzi namba dzakapinwa pazasapa idzi namba dzakapinwa idzi ndidzo idzi namba dzakapinwa apa ndidzo idzi. Hanzi makongolisi moto aiwa ina ndizoziva angu zvemakongolisi namba ndakapina apa pazasapa. Right, kana uchida kisho right vasikana fonai kana muri kutsvaga varume kuda kukomana vari kunyara naye varume vari kunyara fonai vasikana kana uri kutsvaga murume vari kutsvaga tiona kuti tingamuwana here. Fonai at least pakawanawo 5 vanhu vanodanana ndotopedza life nozati at least kune 5 vanyengwa anomaona kune 5 vanenge vanyengwa. Saka vakadzi kana muripo right fonai tinzwe. Ini kana baga kufona guys live ndoichinja live ndotoichinja tikataura nyaya dzedating pano tikasana nezvokunyenganisa vanhu izvi ndongoichinja because nechitobhekana ndikana vatauriko zvinesina hope saka ndongoichinja topic toenda kumwe animaona. Fonai kavasikana vacho kana munosindinetsa everyday kuwhatsapp muchindinetsa chifonai hamuchafoni. Right, handina kuziva inini dei ndakuziva ndakuningirira
ndavaudza kuti vasangane newe uende kuairport. Handakuziva ini. Hanzi vashema Mazimba Lovely. Mazimba ne Rafa nditi. Mazimba ne Rafa ndika. Right guys, ndiri kupa 3 minutes mukasafona ndakuchinja topic. Mukasafona ndakuchinja topic. Ndotochinja topic same time mukasafona msazoya musatozombofa makauya ku WhatsApp kwangu nditi kwai simeni lutsvaga muri makati kana musina kufona pano. Kana musina kutofona musazokuya pano musazoya ku WhatsApp kwangu. Ndotochinja topic. Kwai ndo show yanga yakuitwa kumadhumbe diaries kai. Atizivi Josephine chatoziva chisipana pa takatanga show iyi kudhara long time ago. I think last year we have been doing these shows my Fridays and then we stopped a little bit because takanga tangostopa nokuti vanhu vainyengana vacho vaidi na confession haiti Saturday Linda inoita Friday haiti Saturday inoda pa Friday confession inoda pa alright. Apana fona saka guys ndakuchinja topic. Right, tongona batini dating imomo but takuchinja direction. Anditi. Right. Vedu tira kumboziva ungati let's have a discussion. Anditika. Let's have a discussion pano tichitaura. Pa varume imi vakadzi muri dating anditi. Varume muri dating wa anditika. Hatimbonzwa iwo ma challenges amunosangana nawo anditi. Muvarume mukati mema dating site amunenge muri. Kati varume vamunodiva munenge mchisangana navo. And kana uchigona yambotudza ushurugura kakubhaja ngura zvokuti rakupinza alright afona. Uda kufona takuchinja show. Akufona. Kola hello. Kola hello. Hello, Sis Melly. Muri sei? Ndiri right, Sis Melly, muri right. Ndiri bo. Ndafona nditsvaga. Uri tsvaga. Pane noise, amene pane vanhu vakuita noise kumasure. Vana vari kuita noise. Okay. So uri kutsvaga munhu mane makore mangani iwe? G30, G40, G50? G40 from 41 up to 46. 41 to 46. Munhu ari pamunda ari kunyika ipi? Ini ndiri kuchando. I don't mind. Kuno kuchando kana Africa. Saka une vana vangani kona? Ndine vana 2. Okay. So wakaguma kurohwa lula rini? Kuchiri fresh? No, Sis Melly. Wagarisa? No, 2013. Munina. Wakaguma kurohwa lula 2013? Kwatovhara zveiwe. Ndatovhejini Sis Melly. Watovhejini mai mwana. Zvino ukamwana achauya uchakugona, uchazvigona. Zvauchatsemugwa nai. Tinotangira ipapo. Sorry henyu ndine flu saka mukunzwa voice rangu riri. Alright. Unoda kumbobviswa ngura? Ngura unoda kutombokosha ngura zvakasimba. Nemi UK muri kuhera uko varume ku UK vekuchando please. Ndibatewo pana pamukweshe muningi wangu ngura. Wanyanya kugarisa ngura tichizanyanyisa. Please kana une 41 to 46 years uri kuchando. Hazvina basa kuti uri kunzvimbo ipi as long as uri kuchando munoshanyirana. Ndibatewo. Ndibate. Nokuti hazvibese kuti tichitsvagire munhu ari kuno kuAfrica kuno. Unoona ukuthi hakwanisi kuzomukwesha ngura idzi ari kuda munhu anonopa ground. Anonokwesha ngura idzi nenhikirikiri nesteel wool. Ndiye munhu atiri kuda. Hanimaona. So guys, kana UK uripo here varume ku UK apa ingondibata kuseri izvozvi. Get hold of me right now. Izvozvi so ndibate kuseri kuti ndiripo ndine 41 to 46 zvino varume kushurugu zvanonzi mashurugu eku UK zvanonzi mashurugu naiwe. Ndoda hangu munhu Sis Melly, ndoda hangu munhu anoita anotora zvinhu ne-slow pace, not slow steering but aiwa but wagarisa slow pace munhu akagarisa 2019 13 14 15 16 17 18 19 20 20 9 years iwe usatembe iwe apa ndofunga chero hasha vana vahwa nekuwanzwa nekuitira vana hasha kumba uku. But it's true, it's good kuti titange tazivana ka. What I don't want is in a relationship with someone mushurugu anouya ungondishurugwa ndinotongoenda. I'm looking for someone who's saka
for munhu wekusettle down kuda kuti titange tazivana first. muri kuzivana papaya munhu obva akushandira munozogona kubata here mafeelings because ukatoona murume wangu otopinda mumbaka inenge itovhuta kuti fufufu semunhu agarisa musadaro zvinongoenderana nekuti tinenge taingeja sei tadzivana sei kwete zvekunguti munhu anozongofunga kuti anongouya atongoda kuita zvaanoda no. plus kana munhu achingowamuwana utange waenda maenda kumatest. Yes, saka I don't mind kuafrica ikoko kana kuno I don't mind. Chiro Africa zvinogara kuti Africa wakundisa panguva yakaoma zvo foni nhasi foni yangu haivati kana wakutoti Africa vawa kuti uri kuchando nhasi foni yangu inenge ichingoringa zvousiku hwose inenge ichingoringa usiku hwose foni yacho right. Kwanzi exceptional chero vanhu vari kuafrica makwana kwanzi chero vari kuafrica as long as une 41 to 46 ende unopfuura ini ntombo kuvheta tinyatso kuona kuti zvishua hauna here mukadzi chekutanga unomboinvestigatiwa tomboona kuti hauna here mukadzi chinhu chekutanga 2 uri serious here handika ende uchambogara kuno kuafrica dzimwe 5 years usati waenda kushando kana uchida kutendaenda kushando uchambogara dzimwe 5 years uri kuno tinyatso kuona kuti zvishosho uri paserious here kana uri paserious uchabvumirana nekugara 5 years uri kuno iye musikadzi ndiye anenge chakokuona achidzokera iwe uchingove kuno kuafrica tozonyatsa kuona kuti uri serious animaona so vakadzi ngavambumi zini handipo pakupasa dzimba dzevanhu saka vane vakadzi ngavafungirirawo kure. I don't even tolerate vane vakadzi kuya kwandiri ndizvozvo right. Saka uchiziva kuti uri married usabvera kwatomboya kuinbox yangu post chakokubata chatokubata toda munhu wekuti vakafonirwa na1 am unongomuka achidavira foni yake zvakanaka pasina kuti unodzima foni kana uenda unovata kana ukafonirwa na4 ukafonirwa na4 wotongomeka chati unobata foni yako hapana zvokuti ndandakadzima ndakafa ndakazi hakuna handika saka right inonzi chi Africa if you are there Africa kana kuti UK asi first preference UK andika first preference UK kana uri ku-UK kana kuti kuafrica kwacho uyai mose tione kuti toona ani munhu anenge ane unhu hwakadzikamba anditika then toona kuti ndeupi anodi anokwalifya kuti adanane nani wachawirirana nayewo neropa rake ndikoko anditika hanzi mwari ariko kuafrica ndarangarigwa aiwa hausati wakwana tichi pinda muinbox mangu zvino iwe tichi makaza ulese wanongwa iwe wanzi iwe ndi wandoda unozogona here kusiya makuhwa pafacebook tichi because mukufamba umu uri John Walker makuhwa mundogara ndichikukuona uri John Walker unozogona here kusiya Facebook iyi woita zvemba nokuti vakadzi tinobvumidzwa kutamba pafacebook varume hatinyanyi kuvafarira pafacebook zvokudaro saka inini I'm 41 Sis Mary I'm 41 ndivana vangu 2 komana I've never une mwana wahani mukomana 2 vakomana boys. Okay, 2 boys. Alright. Alright. Hanzi vanotudza kurara here. Kurara chikumbi kana une munhu wako achidanana newe anokufonera paanoda. Iwe haumufonerawo paanoda here munhu wako. Hanzi unofonerawo paanoda. Naye anofanira kufonerawo paanoda. And because munenge makudananaka. Munenge modanana. Zvokuti kwanzi ndazodzima foni na 5 because ndanchida kuvata haungazviti everyday ka. Inema unenge une chaunenge uchiviga. Unenge une chaunenge uchiviga. Andiona hatisi kuda zvokuti munhu avige tinoda zvinhu zviri pachena. Anditika sai right munina ora ndakunzwa rega nditore screenshot ye adona wadona ndiripo mira Sis Mary mira ndotora ngikiri yako screenshot ye uyu yako. This number is not my number. I number yemwana wangu saka ndinokubata ikuseri mimi ndokupa my number. Alright, saka ndibate kuseri number yako. Mwana akazonyengwa ndipe yako. Alright, Sis Mary, thank you very much. Alright, iri bomb fan, sharp. Right. Right. Paita muningina wedu pana pa vanhu vari kuda kuti vakwanise kudi kukwana panyaya iyi. Anditika uyai senda message ndlovu. Alright. Uyai musasenda message pa ku inbox kwefona ndiri kushandisa. Sendai ku WhatsApp.
sendai kuWhatsApp. Says phone send andina ndichakrewo murume. My number is 064 mira tibate number iyi. Yadzienda manje uri kufona panhingikiri pa number yandiri pa phone yandiri kushandisa apa. Saka ndounyora sei number dzako kuda murume iwe. Nina wacho kuti. Kola hello. Yes, Nina uri sei? Uri right here? Aish. Kuri wadaita makene nyanga iri shoma. Vari mari kunetsa guys ngati tichanga muchangamo. Vari mari indandira kutovhara show kuti ndichinje direction ndo pamakufona. Anditi mamuchinyara nditi mamuchikomira kuti wana akafona mobva mataka kufona. Ani mazvona. Mami dati wana angofona mese mobva mafona. Andi mazvona. Right. Hanzi jonoka. Teacher. Teacher pane basa weduwe. Tichaona pane basa. Kana uchinge wanyengwa na tichaona utosunga zosimba kuti imbomira zveFacebook. Andisi kuda paitawo Belinda futi auyawo. Guys, isai ku WhatsApp, msasa ku Messenger. Ku Messenger kundo kunefona ndikushandisa. Isai ku WhatsApp. Isai ku WhatsApp. Oh, mama duwepi. Ku UK yuko kwa kuna varume huko. Varume vashoma. Varume vashoma ku UK yuko. Vakadzi varume vakaenda kuno ku Africa kuno ndiko vakawandira kuno. Asi my biggest fear is varume vacho vari kuno kuningirikiri ku Africa kuno kwao. Hello. Kola hello. Yes, dzimai my phone kola. Sisi mali ndo vari kutaura chidzimai my phone muninina. Ndo vari kutaura. Ndivo. All right. Okay, Sis 43, okay. Yes. 45 to 55. Okay, 45 to 55. Around Joburg. Uri or Joburg? Yes, Joburg. Uni vana vangani? Ndine mwana 1. Okay, akura zvakadi? Ane 21. 21, okay. Saka unoshanda? Yeah. Okay. Ayo. Mira, iniwo ndichakirewo murume. I'm 52 years old. Ndikuda wezera rangu asina mukadzi. I want somebody yabva yakata. Right. Ava vasenda vati vane 52 vasenda wavo. Vari kudawo murumewo. Saka havana kunyora makore murume wavari kuda. Alright. Titongotangira pa 50. Okay, anoshandawo sewe ndizvozvo. Timusazo. Ndizvozvo. Saka Amen. Hallelujah. Ndizvo chesho. Saka iwe wakabvuma kuti boyfriend ndini? Kuri kuseke asi unayo? Last year apa? Mama garangu yakareba zvakadi. Mama dana nangu yakareba zvakadi. Ko makaramba ndani? Okay, mna nonitsa. Saka kubva pana November kusvika iko zvino zvishoma hazvo. Ausati ndati kubva pana December na November kusvika iko zvino hasati wanyanya kugarisako. Akatanga musikawa. Saka distance yani nangu handifariri because kana munhu ari kuCape Town zvine zvida kupota uchitravel uchienda ikoko but zvinozoita cost manje. Alright. Right, takunzwa. Saka around tikuda munhu ari Joburg, right? Rega tione kuti panofamba sei. Mameseji akupinda rega ndipotesa mameseji. Ndogona kuku
Alright, undisendere. Undisendere. Okay. Alright, mningine sharp. Right, varume muri kwere uko. Pangaita were baba wane 45 years to 55. 45 to 55 muri kwere uko. Hey, message awanda. Nditsvakire murume age 35 and above ndine SA. Alright. Okay, pane here murume ane 45 to 55 years. Kana uripa murume ane 45 to 55 years ari around Joburg, please get hold of me. Then ipoita zvakare amai vasenda message vane 52 years anditika vane 52 years vari kudawo murume ane 53 years kusvikira pa 80 anditika 53 to 80 years kana nokuti ivo vane 52 saka ukatangira va 53 apa kusvikira pa 80 years anditika unoqualifya pamwe ninge wakatofirwa kochi nemukadzi andimaona right. Saka tiri kuda munhu ane 45 to 55 toita munhu ane 53 to 80 anditika poita uyo ane 35 anoda munhu ari kuSA futi anditika ane 35 zvichiinda kusvika maybe kusvika pa 40 animaona munhu ane 35 kusvika pa 40 saka tine vanhu 3 panapa tine mukadzi ane 45 ane 43 ari kuda munhu 45 kusvika pa 55 poita mukadzi ane 52 andika ari kuda munhu ane 53 kusvikira pa 80 anditika poita ane 35 years ane 32 years ari kuda murume ane 35 anditika toita ari kuda they are reading newspaper. Teri vemazuvano vanenge varipo. Vemazuvano vanenge varipo. Vanenge varipo vemazuvano. Kuva unoona kuna social media uko vana chiyangu vana chichiona nemakore mangani. Variko kuchi varipo. Right, the gate is gone. Kola hello. Hello, Susimeli Murise. Ndiri right Murise. Ndiripo hangu. Susimeli ini nangu handisi kutsvaga. But ndanzwa kuti paita vakadzi vakati vari kutsvaga vanovadawo. Inini ndine hama yangu iri kuchandoko. Ndabvunza pane vamwe andivataura vari kuchandoko. Ndine hama yangu ari kuchandoko murume uyu but ivo havo vakata off pa 46 but iye ane 52. Aine 52 years divorcee. Ane vana 4. Ari kutotsvaga ndanzwa nekumutsvagira kubva last year. Ari kungoti nditsvagirewo mukadzi ari serious. Saka ndakambotsvaga handikati no luck. Saka handizivi kuti zvingaitire kuti timbotraya kuvakonekta since vari kumwe chete ikoko. Iwe naiwe kola. Naiwe mnina waitsvaka ipi iwe nekuti varume ndo vari muchinyadzodiwa pano. Waitsvaka wrong side iwe. Pano murume iyi mangwana ndosara ave nevakadzi 5. Pano. Ndaingotsvaga saka Sisimeli handina kunge ndakambozvifunga kuti ndimbounza ikoko. Saka ndakatsvaga. Saka vanoda munhu anoshandawo ane vana vake vanoda chiro ane vana 3 going down. Saka ivo vatori ready vatoda mukadzi serious kuda kutoroora Sisimeli. Asi vane maconditions ekuti vanoda kuzvarirwa vana 2 kana kuti 1 at least. Wokubatanidza ukama. Ipapo vakatoemphasize kuti munhu waunonditsvagira anofanira vachibvuma kuti anditirewo mwana 1 kana kuti 2. Kuzvino ivo zvamira tiwe timbonyatsa kuti lesbiri yezenevhu pano. Zvino ivo zvavane 52 handi wati 45 zvichidzika ndizvo. Ivo vakati vanongoda mukadzi ari even chero kuma-40s chero kuma-30s. 30s anenge asiri zera remwana wavo here. Aiwa 30s anenge asingaite but kundosvika kuma-40s. Saka kona vari kuchandomaiva. Right, mira kola asati mira kundimanyira mira kola. Iwe uri kuti kuma-40s ka toda kuma-40s chida iso wadire 40s tinoziva kuti panenge pane machallenge vari kuda mwana panenge pane machallenges apa kuma-40 kuita nhumbu kuma-40 unozviziva kuti izvi zvinenge zvangowo by the grace of God. Kasi kazhinji kachona ma-40 zvipananetsa zvinosaka mwana akazoramba vachadii vazomurambi here munhu because kuma-40 kune kwaane riski yekuti munhu aramba achingozvara. Ipapo ndo pandisingazive but vakatoemphasize kuti vanotoda munhu anotozvara mwana 1 kana kuti 2. Handiti ndo vanotoda mukadzi ndo zviri kuti vashayiwe vagorambira ndichingoti
kutsvaga kwadi kuvaedhe pakoli apa vaedhe pakoli papa vatinyatso kuvanzwa kuti tinyatso kuvabvunza mubvunzo hatingedi kuziva kuti ndiani havabvumi kudzawo kuti ngatokupai mukaita wanonwamani navo ana birthday kuti apa havatombobvumi asi vanotoda mukadzi anotovazvarira mwana 1 kana kuti vaviri. Nyaya iripo ndeyekuti pavakarambana nemudzimai ndofunga vana vakaenda nemudzimai odho vachivaona zvavo iyende asi vanoda kuti vawane mukadzi vavanokurisawo vana vavo vaviri kana kuti 1 naye. Saka vakatoemfasiza kuti vatoda mukadzi ati umwana yatombovatsvagira iyoyo nyaya yekuti akati ini ndakura zvokuita zvahandichadi vakati zvino ndoda munhu anokwanisa kundizvarira mwana. Asi Miracle weboys anozvara hake anozvara because achiri kuma-30 late ka kuma-late 30 vanenge vangoti pavanosangana ipapo kutongozvarisana ipapo kana kungoti ga gore rinogore rinouya futi ga obva arega hake. Miracle uchiri kuzvara kaiwe hasina svika kuma-40 Miracle uchiri kuzvara handiti asi ubaba voda hama yako futi yakutipinza bhizi nyaya yevana yakutipinza bhizi vanotoda kuzvarirwa panyaya yevana apa ndokondishini yavo hombe zvekuti akaita sei havana basa nazvo but as long as achikwanisa kuvazvarira vanoda kuzvarirwa vana vaviri kana kuti 1 at least. asi pa52 vanenge vachazvarai vanenge vachizvara sisineri vari fit chako chako baba vari fit very fit. Iri ndichavapa kanhamba ndichakupai nhamba dzavo sisineri ndichavapa futi dzenyu kuti munyatsotaura navo 1-on-1 bokunaita navo video call havachiri fit zvisingaite. vanopfeka magirasi vapfeki magirasi okay vachiri fiti zvavo. Munhu akangokurira muchinamato chaicha zvokuti vachiri fiti zvokuti asi nyaya yavo iyo yekuti noti ndakavati ini since mune 52 years dzakawandisa kuti muchaita mwana chero kwana mwana nokuzvarira yanditi ini mwana yeye pachatanga kuita grade 1 ndirini munenge mava nemakore ndopari kundinetsa ipapo kuti mwana yeye panoita grade 7 vanenge vava ne100 and something anoona vanenge vachipoe vanenge vanenge vatochembere. Saka itaurira saidi ravo ndikati mukadzi anokuitirai mwana abubo mushaiwi but inini age yenyu klasi magara mune vana 4 zvanzi ipapo ndotoda munhu anotokwanisa kunditira mwana. mukadzi wavo akaenda rini wavanoda atova ndofunga ne7 yezeri vakatombodana ndomwe vakangodana nawo nayewo aingoaftirawo mongozivawo vanhu kana vakaitawo kwangwana womudhara uvo vakanga vangodana naye havana kuroora aiva ari kumusha ari kuzimbabwe. Saka ndofunga aingoguma zvimari zvake asiri siriasi navo. Saka vakatoona kuti ini ndotoda munhu achi siriasi wokutodiwa kutoisa pakicheni. right saka uri kuti tivinge mainini vafana pekutanga vaya vane 41 handiti because machances avo vanenge plus avanogona kuti uyu manje anogona kutobata mimba ka1 because aane makore ka kubva 2013 asina mborowa andowana asina mbokwiyiwa saka kwiyiwa ka1 chete ka kungokwiyiwa ka1 kanobva atobata mimba straight I'm telling you kudai rega ndikufumba mumira ipapo timufonere tinzwa mira rega tifone pafoni yationi because uyu agarisa kudai uyu anotokwiyiwa nekutoita ka1 hachokwadi chaicho ka1 chaiko atozviona ini zvai zvatongoita kushande kone wotongoziva kuti zvatoita zvikokola bva indepi ati gara ati foni ndiye mwana wake mwana ngaadaireka pemhama foni ati foni ndiye mwana wake angati foni ndiye mwana wake ari kushandisa akange atachanditumira manje ndozodii papaita mukana kapanapa paita mukana nogona kuita zvakolawo kuti anga achibata foni nditotora zvangu namba dzako kuti achindigomupa right akudai saka rega ndidropa hangu then chachaita nezvokudai so ndatora namba dzako then atachandisira namba kuinbox ndobva ndamupa namba dzako
Alright, sis Mary. Alright, iripo. Waita basa wena. Sharp. Right. Right only I send a message. Pana pasana to drani ma message ka. No to itika pana. Saka tatu we UK uyu get tango to uyu wana we UK uya -1. We UK we 41 to 56 we are one now. Right. Right. Tu bataita mama vakuru mama pane mama vamwe pana mama vari pane munhu ari kufona mberi yatinzwa. Hello. Yes, kola kuri sei? Ndiri muri sei? Ndiri right, zviri kudi? Zviri kuhamba. Anditi. Sisimendika. Ndakubatai nhasi muri paprogramu yenyu ndozombowana zvimunya hangu. Sisimeli. Takasangana kuJoburg outing. Yekutanga. Ndikuona hangu profile. Ndikataura nemi behind the scenes mauya pavenue. Nezvavamwe bhudhi vaivepo. Mukanditi alright boy ndichataura nawo. But hamuna kuzotaura nawo. Aiwa, handina bhudhi vaya ndakataura nawo asi kuti takataura nyaya yabhudhi vaya vanga vawana. Alright. Vanga vawana takanonoka vanga vawana ipo panapa saka patakazonde vakati manje azvichaita ndawana mumwe. Ndisana ndakangomira zvino iwe wabata nhasi chibva watongozvitsvakira murume wako pano nhasi wawana ndiri pashow. Indirogara muJoburg, so I think I would also prefer munari muJoburg or at least my surrounding areas. Ndine 35 years, ndine mwana wangu 1. Murume mvata makore mangani? I think 36 to maybe 45. Yeah. 36 to 45. But iwe unoshawa murume muJoburg varume vari chika iwe ukashawa murume sei? Kungoshayawo sisimeli because tichingogarawo maybe I don't socialize that much with people. I don't know. Unoshaya murume zvokuti unoshaya here anokunyenga chekuti wosiya maimira ipo muri sei kana kuti unovawana hakwasi kuti vanozongotamba? Tinenge tichivawana but vachizotamba. Vanongoda kurova poto obva vatiza. Saka iwewe kuti uzotamba paage yatiri hazvibudi. Hazviiti unenge uda munhu wekuti ugare naye pasi ndizvozvo. Joburg. Right. Uripo here munhu ane nhikikiri ane 36 years to 45. 36 to 45 anenge ari asi baba vataugoka vavaka ndikatimbowawe kuUK yataura kana kasakwana wawawo here baba 52 vava vari kuUK. Ve52 ndavanzwa sisimeli but condition yavo manje is very tricky. Iwe uchaenda kuzvara? No, kuzvara ndinoda but ndine medical conditions that might render me. I don't know. Saka I don't want to take my chances nemunhu akadaro wekuti iye ari kutotipo condition yake yaari kutoda. Because inini I now stand on 50-50 chance. Ndizvozvo, right. I hear you. I get you. Ndanzwisisa. Right. Varipo here guys vamwe munhu ane 36 years asiri kuda kutamba, ari kuda kuita zvinhu zviri serious, ari kudawo musingle lady ushu andika ane makore 35 ukaitawo makore 36 ukava 45 uchidawo zviri serious kwete zvokuti munhu anoshandira andika kwete zvokuda kutamba. Kana uripo andika please ndibate ndoziva kuti muchazara yenyu kuWhatsApp kwangu kuvarume ndibatei andimaona ndibatei mina ndibve ndatora nhingikiri yako namba utati zvinditire easy kana vakuuya vanhu ivava andiwana tongozati ndewe makore akati ndodawo munhu anoshandawo sisimeli a stable steady job kwete kwete munhu kuti unenge wofidha iwewe haibudi. Aiwa zvekuchafidha munhu handingazvikwanisi sisimeli. Ndizvozvo. Alright, iri bonda tora madetails ako ndokukudza seri. Alright. Iri bo. Right. Saka uipaita musikana yamanje mukadzi uya dai anga achitachiwa kuti alright we UK kuti kana aramba poita umwe anenge ari pa standby aripo here umwe anenge asina kana medical issues ari kutoda kudzati atogara baba UK unoda kunozvara aripo here
anogona kuzonozvarawo kana asvika kwababa. Ukanozvara hako watoreswa visa yako wabva kuAfrica ukanozvara hako mwana wako akazokusiya wapinda kuchando kanyanani unongochengeta. Hanzi chirongwa chemaitana pakasafona pano right now tutopinda mairi nikikiri madwepi kana pasina vamwe ndigaini ndombotsvagira ivava 5 vandinawo timbomeka shot pa5 ava vandinavo apa kapa vawana vamwe vari kusenda mameseji kuwhatsapp handiti timboona. Okay, pane mukadzi ari kucanada, pane mukadzi ari kucanada guys, pane mukadzi ari kucanada ari kudawo murume please. Ari kuda murume ari kutangira pa50 zvichiinda. Pane mukadzi ari kucanada pane mumwe mukadzi ari kucanada guys ari kumalate 40s andika asi ari kudawo murume anotangira pa50 mberi zvichiindawo zvakadaro maybe akaitawo 50 zvakuma 65 uku andimaona iye ari kumalate 40s andimaona. So please kana uripo uri kuda chimoko chiri kucanada, uri kuda mukadzi ari kucanada andimazviona, kana uripo uri kuda mukadzi ari kucanada ane makore malate 40s handitika iwo uri pa50 wo zvichiindawo please ita kuti undibata, unongondibata kuti ndoda uya weCanada handitika ndobva ndakurumidza kuziva kuti ndeupi. Mirai hanzi zvinoita here kutsvagira mai vane 50 years zvinoita. Kola hello. Hello. Yes. Yes. Yeah, tiripo hangu ndoda baba veUK ndine 31 years. Unozvara iwe usikachizvara iwe. Usikachizvara here iwe. Ndinozvara. Ndine vana 2. Iyo wada kuenda kushando iwe. Iwe kaiwe. Wada kuenda. Dzako idzodzo ndodziri paWhatsApp. Ira ndichodzinyora. Ndozvandoda izvo kuchangamo andiwaona. Changamu inodiwa. Usadlire bhodza kunyara. Ndiri free vanofona pavadira. Anditika. Yeah. Aiwa inda kuchando shamwari. Inda kuchando. Lega ndipe muzukuru wacho namba dzachona idzi atokuconnecta nababa. Mope ndokwanisa 31 muna May. Alright, aiwa pakanaka munin'ina. Chirega ndikuregedze minwe ingatokuvara iyo yakabata iyi. Alright. Hey, vainda mudhara bomb, mudhara beta vainda. Mudhara beta vainda ve52 vava aiwa pane mwana aita 30 ari kupinda mu31 ati ndine mwana wangu ndoda hangu kuti ndiinde animaona kuna baba vane 52 ndonobata dumbu ndiriko andika ndonovapurudzira ndirikoko animaona saka changamu inodiwa uyu mwana watini ndoinda hangu andika kuchando ndoda hangu ini kunozvara ndiriko kuchando ikoko saka baba vapinda machena animaona baba vapinda vamachi vapinda machena saka vaipota ane 2 candidates so far, one wechi anzi ko muzukuru amuvhete tinzwe ndisingazivi muzukuru anozoda here zvokuvheta kuti anzi avhete ningikiri hamene regai tifonere muzukuru tiwe kuti mameseji acho awandisa guys vanhu kunyara kufona asi varume muchiwada imimi ngoro munodzida asi kunyara kufona pasho makusa zvokusenda mameseji ende ngoro munodzida ende zvakakomera iyi vatayarisi habodo shu ngoro munodzida asi right paita wazvipira panapa une 30 years kwai ndikutena 31 kwai ndada mudhara beta kana achingobvuma chete kuzvara atoti ndinozvara kwai ndinosvika kwai ndichitosvika musi woyo chachewo kutanga kurohwa nolala ndinoita mimba zvavari kuita izvezvi kana nyaya dzecovid maflight akangofurwa vari kuda kutouya kuno kuafrica handiti saka I think ndichamuconnecta navo ubva utovabhukira hotewo asi aiwa zvekuzvara unozozvarawo kana aenda kuuk angazvariri kuafrica unozozvarawo kana aenda kuuk zvinozozvariswa kuno kosigwa mwana kuno kuzvozodii unozvara kana aenda kuuk
Kola hello. Hello, sister. Ndati unozozvara ke kana aenda ku UK ndizvoka. Izvozvo hapana problem. Saka chirega ndichibva ndatokupa namba yake izvozvi uto ndandati kuda pamunoda kumuvheta. Vanhu vangati kwai kuda pamunoda kumuvheta. Pakuita 2 pane umwe arunyora mucomment section umwe ari ndodawo. Saka ndoziva kuti uyo ari kunyora mucomment section manje ndogogo namba dzako handina Cynthia. Sefona namba dzako hatina saka unovhetiwa kupi? Namba dzako tisina. Unofanira kuvhetiwa panapa. Unofanira kuvhetiwa panapa. Antumaona. Mine ndione kuti namba dzake idzi dzafona. Fona namba dzipo musikana. Network. Afana nemwe foni ati ndizvoka. Network. Right, mira ndidaiso ndodiko. Namba musikana yafana pane imwe namba nanonyora namba dzake pasi afana pane imwe foni. Tita sei. Rega ndikupa namba dzake mugozovhetana right. Kuseri koko. Alright, sister. Kune vakawanda kune umwe kwai ndine 27 ndinechi rega ndikupe izvo so mutaurane tione kuti ndizvo here. Rega ndikupe namba dzake. Kola hello. Alright. Achan's quick. Hands fry would want the men from AG. Hey? Yeah. Hello, Sisimel, deconnecting about 56. I am 38 with 3 kids in SA. Saka ndochitanga kupa uyu vanhu vachona mawandisa. Ndochitanga ndapa ningirikiri. Ndochitanga ndapa uyu 31 ndeke munovhetiwa kukuseri kukuitwa madhira acho. Ndikwa muchanovhetiwa. Munovhetiwa kuseri guys andika mina ndipe mukadzi uyu namba. Munovhetiwa kuseri koko kundikwa muchanovhetwa. Right. Munovhetiwa kumberi koko kundikwa muchanovhetwa mire. Ndikaindise uyu atane ari kudawo murume ane 50 ane 56. Ari kudawo murume 52. Ndikaitise munovhetiwa kuseri. Ndingopa musikana wacho muzukuru uyeyu. Right. Pave netuka mirai paita futi vamwe. Say oh my sister pana baba. Andiverenga ngo mazita. Hanzi Simeli say oh my sister pana baba wekuchando. She is 44. Anditika right ndogumira ipapo. She is 44. Pana sisi wekuningikiri. Vane 44 manje 44 vanobara. Right, regaiti ngoisa. Munovhetiwa koko kuseri koko. Ndakuisa wewe baba munovhetiwa koko kuseri. Right. Hey, kuchando kunonakidza kwana vada kuenda kuchando komana. Vanhu vada kuenda kuchando. Yeah, right. Ndavapa namba. Ndavapa namba pane umwere. Right. Ava Sisimeli ndiconnected ndisewo pa list ya baba vane futi 2 ava ndoda ndoendawo ndinozvara. Right, regati sende futi. Fonere tione kuti zvaita. Antika right. Saka baba vave ne 5 candidates. Baba vave ne 5 candidates. Ndo baba vave ne 5. Hanzi aiwa please ipai atanga plus 44 achazvari. Ndangoita vese baba ndo chazonyatsa kunoonawo. Handiti baba chazonyatsa kuona kuti vari kudawo pakamira sei. Handi maona. Saka indangosiforwarda kune muzukuru wacho lachi list iyi. Handi vanonopedzerwa kumberi koko ndo kwachanodi kwachano screeniwa ikoko. Handi maona vachino screeniwa ikoko vachino screeniwa ikoko. Handi maona. Right. Pane vamwe here vari kufona guys. Pane vamwe here vari kutsvaka. Pane vamwe nyaya yekuti vanhu vari kuzvara yadi kuona. Right. Pane vamwe here vari kutsvakawo. Kune vari macho nhasi varipiko. Mira ndimbofonera hanzvadzi dzangu eCanada iya. Canada fe. Mira ndimbofonera hanzvadzi dzangu eCanada. Canada fe. Canada fe. Aiwa nhasi anotomwana mukadzi chete naye. Unosvika rini ari single. Zviti. Nhasi anotomwana mukadzi. Oh. Ha. Anosvika rini asina mukadzi. Zviti izvi.
Yes, hanzvadzi yangu. Hello? Yes, hanzvadzi, uri sei? Asi uri kubasa? No. Aiwa. Andikubasa ndiri padeni nefeso wangu wandumbotara nayo. Ndikubasa pa weekend. Mvuso kwani mukadzi? Uri kuita uchipana noise pauri, hamunoti noise iri kubuda kufoni kwako ndechi? Motikari. Oh, mota murodhi, alright. Ewe shamwari tiri palive tiri pashoka nhasi apa pane vanhu vari kunyengana katikati aiwa kausha unoda kupfira mugote. Kuya munyengi apa. Serious, vanhu vari kunyengana pashoka nhasi apa sikati aiwa kadzodza unosvika rini achingove singu. Naiwe, unosvika rini uchingove singu, uchingozvimbo kana. Unopona neiwe hanzvadzi? Unopona nei kuKanada uko? Oh, saka iwe chigara chitotaura panapa kuti unoda mukadzi akaita sei, vari kunzwa vakatokumirira izvozvi. Taura kuti kuda mukadzi akaita sei, then anenge afita criteria yako totora nhamba mutaurirani. Kweyo shamwari yako ine mukadzi yaunayo ipapo? No, it's from Uganda. It doesn't have a wife. Ngauyewo pashow tikutobuda uka, ngauye pashow awane mukadzi apa. Iyo vekuuganda ngauye awane mukadzi panapa. Mukadzi chekutanga afane kufarira ZANU-PF. Okay, no ZANU-PF. Alright, saka atisi kuda muzanu guys, pari kudiwa handei. And then age-wise 22 to 32. I mean, 3 years young. 22 to 32 to 20 meter, 22 to 32. Arafana are serious for marriage, and Arafana are you willing to relocate because Zimbabwe it's a no for me. Aiwa zvekudzokera zviti zvekushanda ndozvatozoda kuti vanhu vauye kushanda ikoko. And then kopa vana apa? kana ne vana andina basa nazvo chakakosha saka anofanira kuita vana vangani? Kuti iwo unozotiwo aiwa iwo kanogona kuzoti unogona kuti maybe ndoda muna nemwana 1 kana vana 2 pamwe kunozoyaka muna nenga nevana vake 7 unozovada here? Nasambofunga zvevana but now that mafutara zvevana izva vaimbofunga ipapa inatinabata nazvo but it's like an issue but nasambofira nambozifunga but chimonipa inguva ndimbofunga pane zvevana. Saka uchafana nguvai? Uri kufana nguvai? Handizoti decision big decision because handizotambisira munhu atizoni munhu anditaura nemwana pamwe ndozvina zvinondaafecta pamwe hazvisirai. I need to talk to someone but pafesa vanasikashi munazvo but now that you mention iko zvinoright rega ndimbofana kutora munhu asina vana kana kuti ane mwana 1 timboona. Right, timbofana kutora munhu ane mwana 1 kana kuti asina mwana. Welcome Munyaradzi Charara Rushwaya. Aiwa, welcome Munyaradzi. Thank you for tuning in live from Pumalanga. Thank you Munyaradzi Charara Rushwaya. Are you married, Munyaradzi? Are you married or you are single and searching? Are you married, Munyaradzi? Uyatinzwe kuti uri medzere. Right, ko uyane munhu weningi uyu we ku Uganda wetiwe kuti aufa
as long as that's the Frank Chete from Uganda. He's not Frank, he's inside the beer store. Alright, ngauye munze pafona apatiwe kuti anoda makore akadii tione kuti munhu wocha muconnecta ndiwe ikoko. So I have my sister online, and she's asking if you're looking for a wife. She wants to talk to you. Okay, but don't you speak in English? Yeah, we'll try. Hello? Hello, my brother, how are you? I'm doing well. I'm good. I heard you are single, man, my brother. Why are you single? Why are you single, my brother? Hello? Hello, why are you still single, my brother? How old are you? Hello? Hello, can you hear me? Hello? Hello, can you hear me? Hello? Yes, brother, how are you? Hello? Brother, hello. Hello, I'm not hear you. you can't hear me. Never drop. Brother, vasikuzwisisa. Right. Saka paita munyaradzi apa, munyaradzi. Tarisa pazasi apa. Pane comment yakapinwa, phone number yakapinwa. Phone ipapo. Ndo phone number yatinoda kuti ufone papa munyaradzi kuti wo uri single, uri kutsvaga musikana kuma 20s. Phone apa pa number dzakapinwa pazasi apa. Phone number dzakapinwa pazasi apo tinzwe kuti uri kuda mwanasikana akaita sei. Hanzi na satara sina msoro, budi ava is not serious. No. He is serious. Akandinetsa kubva kudhara. Akandinetsa kubva kudhara hanzvadzi yangu iyoyi yoKanada kubva kudhara. But ndinda ingokangana zvangu. Akandinetsa kubva kudhara. Atori single zveshua. Akandinetsa kubva kudhara. Achingoti saka sisimoti ndofira here mugota ndofira mugota. Ndichikuti hamira mani chatsvaga. Saka nhasi ndabva ndamufunga kuti pashow iya tiwe kuti zviri kufamba sei. Andimazvona. Saka paaripo here ndakuenda kuKanada guys. Ari kuma 20s asina mwana. Ariko here ane 22 to 32 years anda kuenda kuCanada uko kwaveko zvitongoti mwana asina mwana kana ane mwana 1 asina mwana kana ane mwana 1 kana uripo icho changamu fona tigare tabhukisa iti changamu fona tigare tabhukisa wokuCanada ane 30 akatana 30 anikopa 34 35 amusakanganisi yoKanada akambonduza nemakore ake. I think at 34 35 baba ndo paari papa. Montana Dryden hanzi unzai mabebe ese. Montana mabebe pana akawandisa mabebe. Iwo ndo unofona pano wotaura bebe ra uri kuda kuti ndine makore akati bebe rovha rakufona movha masangana mototaurana kuseri kana uri single. Mabebe aunga wapedzi tikati afone iwe ndo unofona woti ndikuda bebe rine mwana 1 kana 2 kana 3 kana 4 rine makore akati rinogarawo kana kunzvimbo yakati kuti tikwanise kuona nawo naye handika then bebe kana riripo rakadaro rari kutsvaga iwe robva rafonawo pane imwe foni handika robva rafonawo pane imwe foni handiti robva rati ndiri pano bhudha vandavafarira motolambasitana paya pane message yapinda hanzi sisime hanzi missed voice call ndakuinzwa regai tivafonere big vakachitaya kufona handizivi province ndichamubvunza Grace asi usiri wezani hakusi kudiwa chibhakera kuri kudiwa Montana kuCanada kunawo mabhebi. Canada ina mabhebi, ine mabhebi akawanda iningikiri. Kwa indofona sei iyo namba yakapinwa pazasiyo. Namba iri pazasiyo 084 561 7653 ndo namba yacho. Ane 35 hanzvadzi yangu ane 35. He is 35. Ane 35. Ane 35. Hanzi kuCanada kuri difficult vana vaonani nenyaya dzebasa. Right, wanzwa namba ka? Namba yakapinwa apo. Namba ndidzo dzomodana. Ndidzo dzofona namba idzo dzidzo. Fona namba idzo dzidzo.
ndo nhamba idzodzidzo. Fona tiwe kuti iwewo uri kuda munhu akadi tione profile picture yako. Unenge unoluka wani kana uri iwe naye mundani. Unenge unoluka. Sidini Maregere wakazorora. Sidini Maregere wakazorora. Hanzi na Clio pizza inini. Pane upi wacho Clio? Kana uri pamakore akutorwa pa 22 to 32 fona. Kana une mwana one fona. Right. Ava fona zvake ne private mundani. Hello. Kola. Hello. Kola, hello. Okay. Kola vasikunzwika ndavakata. Right. Tabapata. Anzi Montana fona. Right. Regai vafoni, regaenda pemukana vafoni. Tambotambira ndauya kapa live maenzo. No maiti pa live. Antina hangu ne confession. Asindauya. Wanditika ndasazikisa chido chenyu. Confession tinongoibata next week. Anditika. Right. Fona ituone. Vanhurume fonai. Onza ndisirina Montana. All right. Varume vacho vabva munhu afona pamurume ndo vabva afona ndofunga anyara akabva anyarara. Anoona. Abva anyarara. Murume angachifona. Hanzi ndipinze pakambani. 4 paCanada. Fona upinde paCanada. Parikudiwa munhu zvi serious paCanada. Fona guys. Kana musingasati ndodhila nevava vari apa. Hanzi namba musudavira. Aiwa ndikudavira namba iyi. Joyce ndikutodavira namba izvo zvinachitodavira namba iyi. Wafona panamba ipi? Ndikudavira. WhatsApp zvese nechi ndikudavira. Ndikatona wabhaza ndikutokuritena call yako ndikutokufonera bag. Ndikaona wabhaza mira toni. Kuti wambofona here. Okay, pane uyu wenhingikiri weZimbabwe. Alright, tigatimbofonera. Makozi pane pavachitofona makozi akwanda kwari kufona kupindisira kumaona achitriga achiningirira nei zviri kufamba sei. Alright, mira izvo. Hello. Kola, hello. Yes, maswera sei? Takwira kuswera mutri. Ndaswera. Ini ndine 6 years ndadada weCanada. Okay. Uripi iwe? Ndiri Cape Town. Hey, kurege uko vasikana. Une mwana here? Handina. Aha, wapinda zveiwe zvino mira ndone namba yako ndoiona here. Mira ndione namba yako. Nemfuni kuita sei kwe? Kola. Alright. Ndoiwana namba yake. Ndaiwana namba yake. Hanzi namba yapinda. Ndio iri kufonwa. Ndio namba yanapinda ndio ndiri kufona. Unless muri kufona WhatsApp amezvikuitika mira nditira kuiri chena why we are already in a call. Iri kuti muri pa call. Handisi pa call dan. Okay, somebody is calling. Hello. Hello. Hello sister, kuri sei? Hello, muri sei Ismail? Ndiri right kuri sei? Ndauya kuzopinda apa neveCanada. Okay. Ha. PaCanada rekanitoita page rayo yoga yeCanada inenge yeida kutoipai. Right. Uripi namba yo ndeyepi iwe? Ndiri kuGerman. Okay. Une makore mangani? Ndine 20. 20 chi? 29. Yeah. How many kids?
handina mwana. Ha, vari kuma-30 shuwa vasina vana naimi. Inga makazvibata neasikana. Right. Ndatora namba yako ndikutomuforwardira izvozvi. Anditika. Okay, vachabasa. Alright, chitara newe, good luck. Right. Tine one weCanada apinda kudhara paita mumwe regai tinzwe ava futi. Kola hello. Hello, hi Sisman. Muri sei? Moshe, muri seiko. Ndiri right ni uri kupiko yewe plus ndekupiko. Musatita record. Uri Norway. Ndiri 29. Norway. Uri kuda Canada? Ndokuti changa mushoko. Saka une mwana nditi? 1. Plus andisiwezana. Ndiri kune party inotodiwa na Anga ndisiwezana. Vabva vatoiziva iyo. Uri chi? Yes. Vakatitobva tachangamuka. Uri chi? Mwana wani. Wata uswezana uri chi? Wepati obviously kutodiwa na Canada. All right. Aiwa panonzwisika. All right, Kola. I don't know wari muchapedzana kuseri kwekoko. Okay, Sismel. All right, mningina ndochanga matoda iri bo sharp. Right. Changa kuna na kupi Germany, kupi Norway, kupi. Hani mazvona. Hani maona. My mimi job interview indiri pabasa mutomuza kuti good luck and otomuza kuti good luck ani maona kuti zvinhu zvake zvimufambire ndeni zvari kufona makosa aya ari kufona mafoni maviri saka ndikapofona kundobata uku veCanada vana ndichimuta hello Kola. Right, vadona kuchibva kwaita vamwe ari kufona regaitiona pana kumbira mushi. Hello Kola. Hello Kola. Hello Kola. ndinokutanga ngofona upi okay ya paita baba panapa wawa. Yes, ndazwa kuti vari kuda mwana fast. Inini zvemwana fast no. Saka tobisa. Ndoda kutanga ndazivana nemunhu zvakakwana. Saka tobisa palist. Tobisa namba yako palist. Aiwa, ipai henyu vari pamberi. Ndangofona so that muziva namba yangu plus. Ndizvo zvaiona. Vamwe chance kuti vapinde inini aiwa no I'm not available. All right, no problem. Nina sharp. Thank you, Sisi. All right, sharp. Right. Saka veve ku-UK sisi vave tavabvisa palist yemudhara weningikiri. Tavabvisa. Mirai guys, mutanzi muri kufona tikufona ndikutira kufonera back. Vemese mabhaza, I'm calling you back. Alright, I'm gonna ndikutira kuti tena calls haasi kupika haasi kubata. I'm trying to return the calls haasi kubata. Saka ndakudropa ndakuenda kune imwe next call. Kune vese wakachifona. I'm trying to respond kuma calls enyu. Anomaona. Ish. Usatotomboti uri kuti tena call kunobva kuti chamwe munhu akutofona. Okay. Hello? Tana, hello. Tana, hello. Tana, dial phone iwe. Tana, hello. Tana. Hello, Cheche. Ha, ndakundabvira kwangoti ziya kwapa. Kuri sei? Nguri sei. Ndiri right kanjani? Ndiri boyini. Inini ndiri kuda murume atikurei. Atikurei ndo makore mangani? Like 45.
akura anoshanda nenda kubasa because neni ndoshanda ndine vana vangu 2. Uri kupi kwacho? Ndiri kuPretoria. Okay. Yeah. Saka murume afa makore mangani? 45 ndoda munhu ati kurei ndaneta nevapfana vadiki. 45 ione chi une 40 chi? Inini ndine 26. Une 26? Yes. Ko 26? 45. Sewa opta kuma 45 kumna 26? Vana vadiki vanongoda kurara newe chete, havasi serious. Anditi. Sando ndo ma challenges wanga uchitari ma ex kuti vanongoya voda kurara voindawo. Matichi. Urikuda kungo apa ndati ndo ma challenges wanga uchite kungoti varume vakomana vechidiki vengoya voda kungoita zvavanoita vodarikavo. Yeah, vana vadiki vanongoda zvokungodanana zvekungorara newe 2 minutes voenda zvavo. Yeah, no uri right. Saka uri kufunga kuti ma 45 anenge amatured anditi. Yeah, anenge akurawo. All right. Okay. But ndoda anonyatsoziva bonde anonyatsogona. Uda anonyatogona bonde manje ndizoziva sei kuti bonde racho anonyatsokurigona munhu? Munomubvunza. Kune asingati ndogona. Kune anoti andigone. Kana alright, munongotsvaga alright. Ari 40 to 45 it's fine. Kutsvaga bonde kwaiwe kuti kugona bonde kwakureva unoda kunyatsokuitwa sei? Nyatsokutuza unoda kuitwa sei pabhedha? It's like pane vamwe vekuti atozivi kana ukapinda mubedroom naye anenge ari ma1 chaiwo. Unenge watoona kuti chero dhara racho nari ma1. Vanoita sei? Wakambosangana newe wakadii? Mbondiudza experience. Wakambosangana newe angasingagoni waidiko? Anga asingagoni. Unotodzidzisa ndiwe saka ini handizodizvo zvoda munhu anoziva. Kwanga asagoni kudii? Kuita romance? Yeah. Aingojambira? Kiss. It's like chero kiss autombokisi kungotora nekuisa mukati. Aito last away. Kulast hapana ndosaka ndoti izvozvi ndodawo munhu ari naniwo. Saka waingoshara nezhara wakadanana nenguva yakareba zvakadii? Ndakambodana nangu naye 6 months. Uchingoshingirira? Zvekungoshingirirawo nhamo idzodzo. Ukazozomudza kuti urikutadza kubasa hausi kunyatsogona zvichaiti? Ndaibozama kumbomudzidzisawo kuti unodai kani but uchitofamba murodhi unotoita kutoita kunge zvechidawo munhu wekuti haunyari naye manje unongochitonyara kuti naye Mwari. Apa ainyadzisa kufamba naye futi? It's like munongozowana munongochitana kana kuti rudo ruchiri kutanga unongochidawo kunyatsochero muri murodhi uchimbobata munhu wakangoti asandibata murodhi. Itabve mvuma anditi? Aiwa, yeah. Akasingabvi mushakweni kumazvinge? Aiva kugokwe. Gokwe chaiyo? Gokwe yapindira? Ndoko aiva ikoko. Hey! Zvakaoma. Saka iwewe pawasarudza, iwewe mira munina wati kuma40 handiti munhu ari matured. In your last kwati kumashure kuma previous experience ako ukambodana nemunhu ari kumazizira iwaya ukabatwa bho yekuti chero makasiyana wakati no pane chatsvaga ndoda kutsvaga munhu ari kuma40s because ndabatwa bho? No, handisati ndoda kutombotry. Uda kutanga? Yeah. Kuti anenge achibvunda kuti ndine kamwana kangu kadiki. Yeah. Kuda vakati kure kuti ine ndichinyatsoona but vanonyatsozivawo vari right ende futi vanoenda kubasa because ndoshandisa. Okay. Asi zvikurukuru ngagone bonde. Matichi? Zvikurukuru ngagone bonde kuti unyatsokusatisfy. Chikuru ngagone bonde plus anonyatsogesawo. Anoluka. Yeah, kangu ari naniwo. All right. Aiwa hapana kushata munin'ina rega tione kuti tosvika papi
havachafona havo ndozviziva. Alright, sharp. Right. Muri kuherewa kwa sex lovers. Muri kuherewa kwa vagoni vebonde. Vagoni vemasvirihori. Masviristia muri kuherewa uko. Zvanzi izvo. Uyai kuno paita mwana ane 20 something 20 ichi asi 26 ndakangana makore ake andika ari kuda munhu abvezera anogona kushandira ari kuda munhu anogona kushandira kola haasi kuda vana chobojo haasi kuda vanhu vakadaro ari kuda munhu anogona kunyatsoshandira pakirawa kana mapinda pakirawa munhu anoshandikwa andi mazvona ndo zviri kutsvaka chi munun'una wedu ushu uri kuda munhu ari preferably munhu ari kupretoria andika saka kana uri pretoria uri mushandi andika webasa anditi uchinyatsogona kushanda basa rako nemazvo zvakare uine makore anenge ari ku40 zvichinda mberi uko aiwa uri kutsvagwa pano namba dzakapinwa pazasi apa namba dzakapinwa andika then zvobva zvadi ane 26 anditika then zvobva zvadi mobva mapindirana ari kuda munhu anonyatsogona kushanda anditi munhu anogona kushanda saka kana muri pavanashandai anditi munonyatsogona kubata basa ari she's being honest akutaura zvaanoda I like your honestness akutaura chokwadi ari honest akutaura zvaanoshuvira because munhu ane vana 2 saka it's obvious akatosangana nezvimwe zvokuti hazvina kumugutsa hazvina kumufadza anditika saka zvema 2 minutes reduce hapasi kudiwa anditika ma 2 minutes reduce mbomirai anditika ndikatimbonzwa vari kufona kola hello Sisinadi makadini. Ndiri right uri sei mfana? Ndiri right hangu. Ndafarwa chirongwa chenyu. Ndina hanzvadzi yangu ane 29 years. Ari kutsvagawo mukadzi akati ndimutsvagirewo. So ndandisati ndamuwana. Aripi hanzvadzi yako? Anogara kuZimbabwe. Ari kutei kuZimbabwe? Amusoja saka akati anodawo mukadzi ane makore 30wo zvichidzika nekuti ane 29 saka akati kana akaona ane 30 zvichidzika it's fine but akati anodawo ane chikoro so kana izvina akangopasawo hake form 4 then uzoitisawo kana makosi. Saka anoda munhu ane mwana here? Akati kana ane mwana 1 goza akambenga akaroora iye ane mwana wo 1. Alright. Okay. Saka maGhanazi azorohwe here nemaGhanazi aya? Aiwa harohwe zvake harohwe haasi munhu ane msindi. Alright. Saka mira tione namba dzako ndione kuti ndatora kuitira kuti anenge ati atofona chiti ari kuda Ghanazi. Saka anoda munhu ari kuZimbabwe here? Ari kuda ari kuZimbabwe asaka kuti anodawo akasvikawo form 4 ane chikoro. Akasvikawo form 4 asi akapasawo then asina kana hake kana kosi kana ane kosi asi akati anokwanisa kuzomitisawo makoso zvichiendawo kumberi. Right. Anokwanisa kuzomukurudzirawo. Alright, no problem. Rega tu aiwa vakadzi havane tsikwana rega izvo zvindotozokupa kana 4-5. Undi namba yako inditroka ku namba yangu yeWhatsApp yaunoziva ita sisi ndini weBob Ghanazi. Ndauya kuti ndokupa manamba ikoko. Kuti ndokupa manamba ikoko. Alright, sharp. Right. Zimbabwe marangarigwa. Andika Zimbabwe marangarigwa pano. Kana uri kuZimbabwe uri kutsvaka murume, uri kudawo murume musoja anobata gidi maGhanazi. Anditika uine makore 30 zvichidzika. Anditika unogona kuita mwana wako 1. Please, asi make sure kuti une form 4. Andika une form 4. Chero usina zvauri kuita hako iko zvino asi wakapasawo form 4. Une 5 O level dzako. Andiwaona Ghanazi vachakuitisa makosa. Ghanazi vatachakuitisa kuuniversity. Andiwaona vachakuitisa makosa aunoda. Anditika saka vari kudawo munhu akadzidza uko havasi kuda dhanda head. Anditi havadi dhanda head. Vari kudawo munhu akadzidza anenge ane 5 O levels. Anditika so kana uripo ari kuZimbabwe arangarigwa andika ari kuda ke muchinda uyu please itondifonera izvozvo tigatasila deal ndifonere tigoti tabata deal izvozvo so tonoti tikuzvifambisa sei ndifonere izvozvo kola hello right guys kana uripo ari kuda murume wekuZimbabwe uyu musoja uyu andika ane 29 years musoja uyu anditika ari kudawo munhu akapasa form 4 kuitira kuti ane chikoro akadzidza form 4 akasvika form 4 arikuda munhu akasvikawo form 4 yakapasiwa antimaona so that ugozowana kuendisawo kumakosi
Andimona kuda asi kuda munhu wekuendesa kun tinovimba tete ngaafone tinovimba teta hanzi simeli sisi vangu vari kuda baba vekwenyu ngaafone auye tione kuti tavaisa palaini ngaafone auye tise baba wacho palaini kana vabvuma kuenda ka ndo vanenge vabvuma kuenda handi vanenge vasina kutogwa ndo vanenge vaenda vega ikoko kwavaenda ngavaendeka hatimborambi ngavaende right kana aripo guys ari kuzimu ari kuda budhi musoja ndibatei muwane kudi muwane kuitawo rudo asi migaise muri kumhanyira kuti mari yemuganazi haikwani kunza munhu kuyunivhesiti saka muri kuda mari kaini kukana muganazi uyo ari kutoda zverudo ari kuda zvokutoitawo zvimwewo guys vakomana musadaro so hello kola hello ndiri pakadikwa hanzvadzi muri sei hanzvadzi basa riripo dzimai imwe foni yekumasure dzimai foni iri kumasure kwenyu imweyo right imi munoda munhu ane makore mangani mukadzi ndikaonawo kubva pa 27 to 28 ndienda gonerwa ndienda pinda munyasha imi mune makore mangani inini manje kamuswa 16 mende nditonotora 33 years kaibaba saka muri ngoda 27 to 28 27 to 28 kana 25 okay apa muri kupa apa ndiri pano panonzi pa Port Elizabeth apa muri ku PE saka muna mukadzi mukadzi handina ndakambotizirwa ndobva ndazotizwa ndatizirwa makatizwa matizirwa kwakatizei munyatsogona bonde here zvanzi mudhorobha setapedza kumana hanzvadzi yePort Elizabeth mudhorobha setapedza kutaura hanzvadzi hamungatizigwe motizwa futi mutizigwa motizwa chii chakaita kuti mutizigwe chii right kana uri pari uda kupinda paPort Elizabeth apa une makore 27 28 namba ndaratora zvangu kana ne 27 28 uri kuda kupinda paPort Elizabeth apa handika uri kuda murume ane 33 please itondibata izvozvi paita hanzvadzi vari kuPort Elizabeth right now vakatizigwa vakazotizwa animona vakatizigwa vakazotizwa saka kana uripo une makore 27 handika kana 28 uri kuda hanzvadzi please nyatsondibata hello borit ndandashaya kuti ko mugotiza sei mati makatizirwa mukatiza ko wakatizei munhu munodhiraivha matraki saka isara akagara oga nguva zhinji saka manje anenge akazongoona kuti ndirambe ndakagara ndega pamba azizoita sevanhu vanogara vasipoti kadzogwa after 2 months togara 3 days and 4 days todzokera zvakare but you are being honest yenyu kumaidi kwamuvhunzi kufamba nawe zvizonyatso kufili zvakanaka bhozi akazoona zvatoita kuita murodhu manjini zvimwe zvatoita kusangana nazvo anobva kunza ndo zvatinotoita physically hamuiti henyu aiwa atiiti takazodzoka munongosangana nazvo henyu asi muchingodarika miedzo tinenge tichitoona mufananidzo kuti azvishowa nyika yavo inaunoguma asi pabonde muri right henyu aiwa pabonde aiwa ndakanaka zvekuti vazhinji vandakamboshereketa navo vanotondotsvagana nazo ndandoti tikakuda pamwe mukadzi akanga atizaona kuti kuda kuri kushota aiwa kana pabonde aiwa 100% correct chino pasaizi pari right apo ka aiwa ndinouya pasaizi okay aiwa pakanaka saka asi pamunoita 2 months paya musipo pamunoita 3 days dzamunouya dzidza munofanwa kutsvaindira munhu kazvokuti pa2 months dzanosara chijova ini madzokera kubasa zvinozoita manje zvekuti pamwe pacho unenge uchida kushingirira zvinozorambawo nepamwe asi unobhotrayawo zvekuti upasi 70% unomusvikawo uchitse kutamba handiti paravhini kutamba right regai ndibve ndachongokutsvakira izvozvi so tione kuti zviri kufamba sei
ndandatora zve inamba dzenyu regai nditoko ngatavai madofu amwe ndoda wekristu womunhu anokwanisa kutiwo kana akaona yakapakwa anokwanisa kuzivisa uyobva pasaidi yoendawo pane imwe svingodaro ndoda anokwanisa kuzivisa maerano nezvedriving futika motoweni mota naye pakanaka chose munhu ngadzidziwo kuti motaendeswa murivhesi yorivheswa yopakwa wapo zvichidaro handitika kwete kukuza munhu kuti nai baba ndianiko anobuyai mundibvisirewo mota munhu dzidza asi munomudzidzisa zvekudhiraivha zvinetsi izvizvi mukamukaita nai 3 days anogona anobata oright wondafit rega ndiningirire nditsvage izvozvo uri pashow tione kuti havana vangani ndokuisira kuwhatsapp kwako ndo nhamba iri pawhatsapp here aiwa warifona pafoni yeshoka saka haisi kubuda kuwhatsapp saka kana ane mwana anofanira kuita vana vangani oright hapana kuipa rikatione kuti tosvika papi ondafiti oright sharp right kana uri kutsvaga murume wako anodhiraivha matraki uchigona kurivhesa mota kuibvisa wapa uchiisawo apa asi usina kwaiwa mubhurugwa makai makarongeka antika kwanzi mubedroom makarongeka antika mubedroom makarongeka saka haisi nhamo handi problem chine ndeyekuti unofanira kuchidla mari wakagara pamba uchingobaya-baya hako remote uchiona netflix kana 2 months kana 2 months wasipo kana mwedzi vaenda kubasa asi zvisinenge wakasigwako kana vrum unosigwa handimaona vari kubasa havo wogarawo pamba uchingodlawo handitika kana vasingadi kuti ushande kana uchindawo kubasa uchindawo kubasa handitika ukaitawo mwana wako umwe chete zviri right ukaitawo makore ako 27 handiti kusvika pa28 handitika ndo vanhu vari kudiwa saka toda chanhu wakachanga handitika kana utoripo izvo ndibate right now first come first serve changam kola hello naishikola mamuti changam mai mufana mune airtime ye5 cents ye5 ye2 rand inopera ka musati mataura animona inopera musati mataura right kana uri unonoona unozoonawo kuti zviri kuitika zvii handimaona unozoona zviri kuitika zvii handika clear uri kuda here ondafiti fona une 2728 here waiwa una 2728 handiti please 2728 itondibata izvo so unenge wagarika unenge ugere handika ngoro iripo guys ngoro iripo inomira ngoro iripo usavhunduke panyaya dzengoro aiwa muri covered panyaya dzengoro munenge muri covered guys panyaya dzengoro apa muri covered ipo mandiko mbombera nditombokurudzira isongo yengoro mandiko pangoro apa paka muri covered pangoro you are very covered panyaya yengoro anditika saka pangoro usanyanya kuvhunduka zvekudaro apari ari kufona ndikationa right kola hello Hello, sisinene. muri sei kola Tiri bhuo muri sei. ndiri right Ndada hangu truck driver. hallelujah amen une makore mangani 29. asi zviri unoqualify because vangu vati 2028 but unoqualify apa fe une mwana here Mwana wangu une bonus usazono unobatawo mwana wavo zvakanaka kana uchinge waenda mwana tochengeta. handiti right saka zvinoita nhamba dzako ndatora munin'ina handitika ndichingopedza panapa ndikuwapa nhamba dzako ubva vakubata motanga kutaura nawe wakanaka fani ndiwe here paprofile picture Ndini. aiwa wakanaka chaiko melanin yose right saka rega ndivape nhamba vanokubata Alright, sharp mandikumupa manje so alright sharp right tine one candidate so far kuonda fit okay +44 yapindira right hello +44
Hello. Hello, Sis Mary. Muri sei kola? Yendiriza Sis Mary. Aiwa ndiri kutsvaga. Muri kutsvaga? Kutsvaga nemakore manganiwe? Ndati kurei ndane 47. Chekuti paita vaya vanga achete vaya vachatoitika vaya havazoiti. Saka uri kuda nemakore, munoda nemakore mangani makoma? Ndinoda zvangu kana vanenge vari ndikutotsvaga vanhu kana pabarika kana kuti ivo vava vechidika vafana vechidika. Komaga, muri kutsvaga munenge vabarika. I like your honestness. You're being honest. Ndikuda zvangu ndiri kuda barika, ndiri kuda pabarika kana kuti ndiri kuda kuti vana Ben10. Uri kuda Ben10? Ben10 anofanira kuita makore mangani? Kana kaita 20 ndinochovha ndichiri kunze zvangu. Saka munochovha nasei imi muri koko kushanda kwamuri iye anenge ari kana kuti muda ripi? Aiwa chero kwaanenge ari rudo harinetse tinenge tichingozongoona. Tiri kunzwa kuti ndodangu kana ukaBen10 kadiki kana kuti akaroora zviri kuzikanwa ndoitsoita mainini. Zvinozikanwawo. I like your honestness. I like your honestness. Ndatotora nhamba because varume vachada kuti abarika asi pakaipa. Saka aiwa maiguru nechivachengeta. Unochengeta maiguru ako uri ko kuUK ikoko. Ndizvozvo andibarika munenge mawirirana. Nechivachengeta ndida kuti barika raibva raita official. Aiwa ndizvozvo. Vekunyara ndizvozvo munhu wese anenge achiriziva ndizvozvo kana ari Ben10 aiwa Ben10 ndinomuda tori serious please. Hanzi mupei namba yangu iwe fona undipe namba yako. Ina handina namba yako iwe Fernando, handina namba yako. Fona undipe namba yako right. Panenge paita position kudharika tione afone atipe namba yake kutiwe kuti ndewe barika here kana kuti ndi Ben10. Zvimwe zvese zviri right kwese ibhozve kuti makarongeka henyu. Aiwa kubvira kwese uku aiwa akawana makarongeka mutori nawo manhingiki wega mavhi 11 bo kana pakadaro saka pakanaka. Kana pane mavhi 11 saka pari bo. Aiwa plus romance munogona. Aiwa ndo pamusha pacho handitika. Aiwa munozovadzidzisa kana tuvana tudiki chaitwa. Ndizvozvo. Alright kola mirai tione vanofona then tokupai tokandirai mai manje. Alright. Thanks for coming sharp. Right. Chirongwa cheche chikwata chiri kuda kukwata. Hello. Naimi ndionerewo varume vari mucomment section. Kwanzi give here my number. Number dzenyu ndodziwana ipi? Mandipa here number dzenyu. Call here and give me your numbers and then I'll give it to caller. Anditika takai mafona muri pa number dzenyu. Ko ndingati kwa give here our numbers. Indodzivire pi number dzenyu. Caller hello. Hello Sis Mary. Uri sei caller? Ndiri bo ndiri kutsvaga. Okay. Kutsvaga munhu aripi? Ndotsvaga ari kuEurope. Okay, ane makore mangani? Between 30 to 35. 30 to 35. Mina ndimbonyora namba yako. Ndine mwana 1. Une mwana 1? Ndiri 29. 29. Iye mfauta makore mangani? Between 30 to 35. 30 to 35. Right, ari kuEurope yoko. Ari fanga kuita kuEurope yoko. Europe. All right. Kana ku Middle East kunoko. Okay. Wati unoda ne mwana vana mangani? Mwana kana asina kana 1. Okay, mwana 1 kana wasina. All right. Ndikanimbofambira nemi muri tudi mona tingawana here vanofona izvozvo. All right, ripo. All right, sharp. Right. Pana sugar mami vane 47 years. Anditika vari kuda Ben10 ari kuma 20s. Anditika Ben10 ari kuma 20s chero uri kuAfrica. Anditika 1 kana pasina Ben10 vari kuda barika havo. She doesn't mind kuenda pabarika riri official. Rinozikamwa namaiguru. Maiguru kana muripo
kwanzi munenge muchibatwa zvakanaka muchichengetwa handitika nako madha venyu nako wife. Hello Kola. Yes Kola. Hi, Smell, how are you? Ndiri right kuri sei? Akuri right. Right. I'm one of the searching people. Handisi kunyatsa kunzwa. Ndati ndiri mumwe vari sechinga. Wevari? Searching. Alright, uri kusecha alright. Unode pane vese vanga vachita ugwapa pana wawafarira. So far ndakambotera ndangobva joina like now. Pane uri number iyo code yandiri kuonapo ndeye kwauri here. Ndiyo. Because paita vari standing vari pa standby varipo une vana vakani? 0. Aha, ndiwo kudiwa iwe. Asi wakasvika kuform 4. Ndakapedza kare. Ukatopasawo? Asisini. Aiwa ndiri kubvunza zvatauka nemunhu anoda kupazve. Kola, handisiri ndiri kubvunza. Ndiri kutobvunzira kuti ndisasara chinetsekana newe ndipo tokupa nhamba. Andiona because handisiri ini ndadarega ndichotora nhamba zacho because unenge une munhu ari kutokuda kudhara iwe. Pamakore uri kuma G20, G30 uri kuchi? 26. Aiwa, kutambisana nguva wapedza iwe mina nditotora nhamba dzako ndisapa. Asisini plus vamwe ndinozokudze kuti I think pange pane interest. Plus nechi? Kana ndikazonzwawo vamwe ndozokudze kana ndaita interest ndakuchiteerera izvo ndakufollowa. Mira. Ndimbotora nhamba yako. Ndimbopa avava vari kuda nhamba yako vafonera panapa. Vanga vachirepresenta brother wavo. Right. Vari kufonera machakufonera manje soka ndapa namba yako. Alright, Ibo. Right. Uyawana uyu. Ganazi riya, Ganazi afita zvose kuGanazi. Ganazi wainda. PaGanazi apa afita zvose kuna Ganazi. Uyu mwana uyu. Kola hello. Hello, Sishinari Musai. Ndiri right muri sei? Ndiri right hangu. Ndine munin'ina wangu ari kutsvagawo. Ari kudawo ane 38 to 42. Iye ane 30 years. Musikana? Musikana. Ari kupi? Ari kuZimbabwe. Saka tongomisa pana Ganazi kapa? Ya, imbomisa ipapo. Alright. Mirai nditore nhamba yenyu toni. Mirai toni. Because pana Ganazi apa anotogona kuchanyatsa kupinda Bobo. But ane vana 2. Havantaurirana vana 2. Iye ane mwana wa1. Havantaurirana. Alright. Alright. Thank you very much. Ndomupa nhamba dzenyu bosi dzandinadzo imozomupa nhamba dzemunin'ina wenyu. Okay, iri bo. Right, sharp. Okay, sharp. Right. Kola hello. Uri sei Kola? Ndiri right, Sismele, how are you? Mushe. Yes, Sismele, ndikukumbira kuiswa paCanada. Okay. PaCanada baba. Mirai tioni paCanada. Hey. PaCanada. Alright. I'm 32 andina mwana. Alright, Mira. Totaka nekutora nhamba. Okay. Kuti kana ofona munyatsotaurana. Ndonyatsotaura kuti no kid kuti anyatsoziva kuti right. Okay. Uri kupi? Uri kupi? Uri kupi? Cape Town. Cape Town, alright. Ndatora, ndiri kumupa manje achakubatai. Ndatora nhamba. Okay, thank you so much. Alright, sharp. Thank you, sis. Alright, sharp. Sure. Hello, Kola. Hello, Sister Muze. Muri sei sanjaji? Sister Montana. Okay, Montana. Zviri kudi? Montana wofuti.
ungofona 2 minutes obva adona. PaCanada ndaona vanhu vaenda paCanada panapa. Ndaona vanhu vachienda paCanada, vamwe vachienda pana Ganazi, vamwe vachienda paJoburg apa, vamwe vachienda kuPort Elizabeth kumatraki. Mweya unotaridza kuti panenge pakajeka apa. Pakajeka apa, mweya unotaridza kuti pakati jeke apa. Panenge pakajeka. Right. Regai tione. Rumakina aiwa. Anditi pane munhu anenge achiziva zvaanoda pamunhu. Saka vanozonoscreenana ikoko. Vanonoscreenana ikoko. Ndotora 2. Pane zvisingaenza. Aiwa vanonoona kumberi. Mira tione vari kusenda pamessage ko. Mafoni achaita 3 kapanapa. Saka message kasaiswa pa yoiswapo. Ndotsvagawo murume am 30 years old mother of 1 chero veCanada. Ndikatingoisa but veCanada vakwana. Avazoshaya vakwana veCanada. Vakwana veCanada. Kola hello. Hello, Tata. Muri sei? Unofara magadi, Tata. Mushidzi mafoni iri kumasuri. Alright. Ehe. Right. Uri kutsvaga here, uri kungwavha here? Ndiri pasearching. Okay. Une makore mangani iwe zvaunenge mwana mudiki? Ndiri kutena 33 muna August. Okay. Saka uri kuda murume akaita sei? Ndiro kubva pa39 zvichienda. Okay. 39 zvichienda. Okay. Saka unoda anoshanda kupi? Anoshanda chero achishanda. Kwete asingashandi. Okay. Vetraki wambovawo here vaya? Hauna kuvafarira? Ndakasandavapo pachirongwa. Okay. Papa ngoita 1 candidate kutraki uku, saka at least mukaita 3 panonyatsokunovheteka zvakanaka. Pana bhudhi vari kuPort Elizabeth kwasi unogona kurivhesa mota? Hai, handigoni. Nokuti kune mota ikoko. Kune mota. Aiwa, sanda kugona. So unozonokubira kuti dzidzisiwe nokuti vati vanodawo munhu anogona akati ngware kuti anokurumidza kubata kudzidzisa kudriva mota kuti ukanzi ubvise mota apa chero vasipo vari kumatraki kubasa kwavo ukanzibvisa mota apa uisa apa unotora uchibvisawo mota nokuti ivo vati vanogona ta 2 months vari kumadzimwe nyika vachidaro asi zvese unenge uri covered ako uri padheni zvako andiona uchiita yaunoita uri padheni vanodzokawo kumba voitawo kana 3-4 days dzavo dzeoff vodzokera saka vanoda munhu anokwanisa kuzomirira izvozvo zvokuti maworking conditions avo akati omei asi munhu akutomuda asi vatauravo kuti mwana 1 nokuti ivo vane mwana 1 andiona vane mwana wa1 saka ukaitawo mwana 1 iwo zvinenge zviripo andika asi vachitauravo kuti aiwa panyaya dzebondi vakarongeka ko usanyanya kuvhunduka hapo kwai pakarongeka aiwa kugara pakangwariwa tinozodzidza tawako saka ndoisa patrack apa ingoti signing. Alright. Ugatise patrack pacho. Tuone mira wakadaro ndibira onda namba dzakona ndatora. Alright, rega unogona kuti bako ndokubata. Alright, tete. Alright, sharp. Maita basa. Okay. Right. Yeah, zvabalansa manje, zvabalansa kuti uku kuvanodi uku vanokusharudzavo zviripa asi chandafara ndekuti bhudhi vaya fonda fiti vanozvitemba vati inini mubhurugwa ndakarongeka handika pamubhedha ndakarongeka handitika saka ndinombozama kuti ndisaenda kugutsa sandadi uya bodo don't ndisanoenda kudhiarasi kana kwanoenda right paita nhasi ukaona usina kurogwa panapa kana kuti kunyengwa panoka uinde kunogeza munyama kuna Indian Ocean handitika because ndinda kuvigirai kuti munyengane mupinde machena iwo vatadze danda pana kuti changamu kuti zvinhu zvifambe then unenge disappointed because madhayari zakati changamu hakuna mudhayari akavata right paita hanzvadzi panapa vari kuAmerica right iAmerica kai
Which country is this? Plus 1, 2, chi. Nyika inonzi 1, 2, chi. Nyika inonzi 1, 2, chi. In a country code inonzi plus 1, chi. Plus 1, chi, guys. At least. Nyika inonzi plus 1 iri kupi, guys. Nyika inonzi plus 1 iri kupi. Anzi na Kolwani msisi vangu want a girl from around Soweto. Lisbon kai. Kolwani ngavafone. Ndine musikana mwe Lisbon aimbo ndinetsa panapa chiti ndimtsvakire musikana. Pane musikana mwe ari panapa ari Lisbon. Aiti plus 1 chi America nditi. Paita hanzvadziri ku America panapa. Paita hanzvadziri ku America panapa. Ari kuda musikana ne 22 years kusvika pa 26. Anditika hana kutaura kuti musikana wacho nawo yanenge ari kupi. Angoti ndinoda musikana ari pa 21 kusvika pa 26. Asi kwa indoda asina chidumbu, unoda wa reflex stomach. Anomaona? Anoda wa netuma hips so ane flex stomach. Ndofunga kuna na America kukaonekwa nezvikadzi zidhafu ndofunga zvinhu zvinyatso kufaya. Kunofunga kuita wakakadzika anenge kari katete so kane flex stomach kuita zvima hipi so. Antika. Saka please kana uripo call hello. Dzimai phone email that's yes, avadona. Right. Kana uripo flat stomach netuma nikirikiri tuma ndevele. Andi maona urikudiwa pa America. Andika two flat stomach tuma ndevele twako une makore ako 22 kusvika pa 26 urikudiwa pa America. Andi maona urikudiwa pa America. Saka na uripo guys gara wandibata ndibate tuone utaisa number please ndikutsvaga ochi hanzi ndibhubu yakomanaka wakauma by the way guys itai changam okay all right itai changam kana uripo une 20 to 26 antika uruda kupinda pachi pa plus 1 pachi pa kutagwa mimi ndekupa plus 1 anditi ita kuti ufone izvo so une asi make sure une flat stomach anditika flat stomach pamberi munushure kola hello mutoshinga kuti ma sit ups guys kana une dumbu uri ma sit ups sterek unoshinga kuti ma sit ups sterek kana une ngikuti ukwanisa kupinda pa America pame kuma body kwa America kwa kudiwa vanhu vadhafu akudiwa vanhu matumbu majojo tengai saka womeka shona toita ma sit ups mishida ukaita 50 pazuva roga 50 pazuva asita dumbu ropera wopindawo pa America antika saka please kana varipo pa America please fonai tinzwe hanzi ko Zambia wana here awasati naye akomenisa pane wa ku Zambia guys pane murume wa ku Zambia guys pane murume wa ku Zambia ari kuda mukadzi kana wafunga uchidenda pa Zambia please ndibate asi mandano pandiwa munhu asinga mwidoro munhu anoda zvechechi anomaona pandiwa munhu anonamata guys ndiri kupai 3 minutes kana udanda pa America fona tigaretora namba dzako titopave ku America Kola hello yes Kola how are you Good, thanks, and you? I'm very well. Can I speak to the Smelling? Mrs. Melly speaking. Yes, are you searching? Yes. You are looking for men? Yes. How old? I'm 25. You're 25. So, yes. On this list that we had, did you see or did you ever see anybody who suits your criteria? Can you put me on that one from America? You want the American one? Yes. Do you have a child? No. Oh, okay. Okay, you're still single. But yes. do you have phone for? Yes, I'm studying at university. Oh, you're at university. Oh, okay. Yes. Okay, I'm just, hold on. I'm taking your number and forward it to him straight. Right. Changamino diwa guys, vakangwara vakutoinda ku America. Votoinda ku America go.
Makangoti baba. Hey. Right. I've given him your number, so he's gonna call you. Thank you, Sister. Okay, thank you, my sister. Okay, bye. Sharp. Right. Right. Kwa America kwainda one. Do we have other potentials as well? At least meet or two and three so that also shares the right. We have another one here. Caller, hello. Caller, hello. Yes. Muri say mushe. Did you write it maybe in a problem? All right. Mapa advice the code more boys, more boys. Advertise more boys, take on the application. Umruda more boys. Nyaka oma yankoma more boys. Saka ini zvinondinisa ndizvokuti Mina ndikudze chitimedi nyaya ifane kunetsa because nyaya ikabudirira kuti manje muchita amai asvite kuti manyengera mukwasha muchiita tete. Unoona panondinetsa pana more boys ndepekuti chii? Pana more boys ndepekuti ini ndoziva kuti ane girlfriend. Zvino girlfriend yacho nakaiwana futi pano padiaries. Uzonoenda kutengesa munhu aoni kuti hainyatso kubuda. Asi ya munhu andoziva kutsvaka munhu. Hatina kuita kuprivate, takaita pano ma-interview, takamaitira pano ma-interview. Kunge mawards basing dance zimela muneta mega. Aiwa, takaita pano unozapa takataka kuita dating paper. Ndio pakapinda musikana uyu ari kunze kwenyika akafona kati ndiri kuda more boys ka. More boys uchikuremember wanga usipo erewe. More boys akati ndiri kunimupe namba dzangu. Ndakamupa namba idzodzo. So kubva ipapo ini asi ina zvoda iye more boys zvide yanga aripo. Aiwa, azvinete. Tikangona mukoma inini kwete isusu because munhu arikonde. Inini tikangona mukoma boys oya palive namba yeWhatsApp ndanadzo ndikufona ndikandasivhira kundeka. Babasa ndikudzeka simeni. Aurigiri kuapply because pane munhu. Munhu anochinja company, anoretire, munhu anodzingwa basa. Inini CV nchakasi. Mata supermarket. Tipe vada mukana vari pamarket ready? Vafone makara ana kunaka. Inini ndikangona oya palive ndokandafona. Alright, hapana kuipa. Iwo tigadzira CV rako ukande CV usajikire ponzo kunyara. Chakam ndinodiwa kana chizo kurejecta anozokurejecta kana chikudawo. You never know pamukudaro pamwe ndongotara zvinhu zvakapera kudhara. Kana ndikutotaura maybe zvinhu zvisina kuita wake out. Ina handizoziva ndizobvunza ndinoona. Handizobvunzi saka handizozivi handinoona. Saka zvinonyatsoda kuti imimi madi munyasonzwisa kuti zviri kufamba sei munobasana kutakura zvitunha uko. Tese mukadzi nemurume ngirikini kumisa kambani but inwe maplans emurari kushewa palife pege vada vari ngirikini Cape Town. Aiwa hapana kuipa watogona iwe usambokanda usarega kukanda CV ukandi andokanda alright pakanaka alright bye sharp mukoma moboys vavo vadiwa panapa padiwa but anyway devanga varipo ndati vazvipindurire animaona zvino ndinyatso kutaura nezve pano ndinetsei papa animaona simply because handizozivi kuti kwakamira sei ndoziva vakamboita musikana wavakawana pano probably muroro wacho anenge ari mucomment section ozona nchitengesa murume wake aizonyatso kubuda munhu haibude zvoita kunge ndiri munhu akaipa animaona saka regaiti zvigopedzerana kumaCV uku hanzi pane vandiri kudawo pani pasimeni taura uri kudani kwanzi naLoveness ndikuda Shugeta ndakamona naAna herewe Shugeta ndiwa Ana chibaby honde Shugeta ndakamona naAna chibaby honde dei kwakusina kusviba ndamufonera Shugeta wacho but Shugeta avata manje this time Shugeta avata pana budhi vatora kutsvaga musikana apa vasenda message ndikuda kuzama kuvhura message yavo Shugeta avata uyu ndozvandonyatsoziva ini Shugeta I think avata minaitoni Shugeta manga avata chete Shugeta angasiri online Shugeta
Wavata kana kuti uri kuredhiyo. Wavata Shugeta. Ndofunga uri kuredhiyo. Shugeta wavata uyasi online kana kuti ari kuredhiyo. Hanzi Mo Boys ziye. Ari kupi Mo Boys wacho? Ari pi Mo Boys wacho? Oh, mire ndimfonere kana Mo Boys aripo. Ina nda kumuona. Mire ndimfonere Mo Boys wacho toni kana aripo. Hai, nyaya Mo Boys yanetsa panapa. Ya, yanetsa. Mo Boys wanetsa. Wanetsa. Mo Boys asi kubata phone. Mukoma Mo Boys ndiri kufonera ndibate phone amusi kubata phone. Ari kuti kwanzi kandai ma CVs hanzi na Mo Boys mire ndipine phone number ndikikiri yake. Because mukoma Mo Boys manetsa panapa. Panapa diaries vanetsa mukoma Mo Boys matoti netsa panapa nevasikana. Vasikana vada kuzvona vari vana mai munetsi panapa. Vasikana varoda kuzvona vari vana vari kuzvona vari vana mai munetsi. Plus 86. What is plus 86? Plus 86, what's that? It is 86. Mina ndiri mbopa ushu. Right. Apane mwe namba ndisi kuona iri kutaurwa ndisi kuiona ini. Right. Ini ndiri potential mai munetsi. All right. Kwanzi na kandai ma CVs na mukoma Mo Boys. Hanzi kandai ma CVs. Paita 16 likes. That means 16 likes is my 16 potential. Hanzi pin his number so that they flood his inbox. Number ya mukoma Mo Boys no sikamwe. Vano isiva number yake. Vanayo mu number yoi. Right. Guys, I think ikapana paka regai ndimbo taura ne timu rangu ranhasi. Tafara nitika kana vasina kuwana tozoonawo next week kana pa Saturday next week. Kola hello. Yes, hanzvadzi. Imi muri kungwavha ngwavha? Muri kupi? England. Oh, which bank? All right. Mune makore mangani? 26. Right. Amuna mukadzi? Muri kuda muna ne makore mangani? 24 to 25. Moshande? All right. Saka anofa kuita mwana? 1. All right. Ndosvika zvamunongoda pamunhu at least ngaite mwana 1 chete. All right. Regai nditore namba yenyu tigowana kuti manje so tinenge takutoona iri pa WhatsApp iri namba kuitira kuti ndikuzokutumirai mapotentials enyu ku WhatsApp kwenyu koko. Right. Thanks Anjadzi. Right, kana uchida kuenda pa Witbank guys, kana uri kuda kuenda pa Witbank, anditika pa Witbank uine makore 24 to 25. Anditika paita chiro kaita mwana wana zvina basa. Anditika paita a potential brother iri kuda munhu. Anditika pane a potential brother iri kuda munhu pa Witbank. Anditika kana uine makore 24 to 25 one mwana
chete 1 mwana hazvidi vana 3 kana 4 kana 2 pari kudiwa munhu anenge ane mwana 1 kana utoripo uda kuenda paWitbank please gara wandibata handina kuona nhamba Fernando handina nhamba yandaona inini handina wadi kuita zvokufona handina nhamba yandaona right hello sis Mary. yes handadziwa sikora sei ndazofonera mudhara akatonone maancles vachinwa zvavo havasati hausati mukadzi kuno explain maconditions ahamba saka pane zvandira kuchinja saka ndazi hanzi nemakore angu because am 35 hanzi handipane kurora mukadzi ari more than 30 because hanzi muhombe kwandiri saka kana mune 35 kwanzi murore munhu ari kuma-20 mukadzi ari kuma-28 29 30 31 hanzi muhombe kwauri hanzi aiwa hanzi muhombe kwauri hanzi mukurirwa musoro hanzi aiwa hanzi atoesha saka ndakuda kurivhaisa age from 20 to 25 but still haafaniri kufarira zano zvichikora zvina basa chikora anopindura kunoka zvabasa nyangwe asina form 4 hazvina basa but 20 to 25 kurotangidza panyuwani oright iripo ikationi pane vanga vauya vasitorina kana vana ini handizvizivi zvotuka vanhu anokurigwa musoro ini handizvizivi ini ndiriziva kuti mundirowana munhu anenge ari machuward munhu anovaka vana vadiki amen ndasekwa mafoni ndakapeswa pakasvika ndasekwa mafoni ndikatanga shanyara hanzi nomudivi hanzi manje haunyare kuda ane 35 years udaurora mukadzi ane 30 years but mukadzi imimi ini handizoziva hangu zvokufamily kwenyu kuti zvinofamba sei 5 years difference dzakawanda kudaro munzi kwai makainzana nemukadzi akadaro hakuna zvinhu zvakadaro saka munoudzirwa relationship yemufamily menyu vandidisappointa nzvedzi munoudzirwa relationship mufamily kapati mudhara havakuudziri mukadzi wako iwo pakarorawo mukadzi wakaudzwa nani kuchirora yakadai so is it possible kuti vacho vangali interested is it possible kuti musati mandipa nhamba dzavo maybe mukangonditumira maybe just mapictures avo pasina nhamba dzavo and then kana pane wandenge ndafarirawo I can tell you kuti ndafarira then you can give me a number handina kunyanya kutora mapictures avo problem handina kutora mapictures ndatora nhamba but mapedza mokwanisa kutaura navo if they are still interested kana anokwanisa kukutumira any one of their iwe ndinokupa mapictures acho iwe wotaura navo wopuwa mapikicha ndokupa nhamba iwe wotaura navo wokumbira mapikicha wopiwa okay but iva vacho just iva vangu vatoguma kudaro we can talk but kana pane vamwe vachazoyapo age 20 to 25 but kana zvikafamba pane vangu vagumawo ndikavanohwanidzakozena bolato brother hanzvadzi yangu uri hanzvadzi yangu iwe rega nimbokupa eschool nimbokupa just a lecture from the school of life handitika isusu we have learned from the school of life hatina kudzidza zvokuti tanzwa kana kuti kudii do you know what unoziva kuti kana wafunga kuita marriage wafunga kunyetseta serious neupenyu handitika zvakapfuura nemakore ari kutaura kaya zvakapfuura kudhara zvokuti unoenda kunokonsulta kuti baba ndoda kuona mukadzi vokupa description yemukadzi wavanoda handiona because mukadzi haasi wavo mukadzi ndewako iwo ndionesa zvauda pamukadzi unoziva tinogona kuenda nezera rasisi vako vakafanana neni ukanosvika neni ukati ndauya navava vanhu ndo vandotoda yeyu iyeyu ndi vanotoda ndiri mukuru kwauri iyeyu ndio vanotoda aiwa ngavauye pasho baba ngavauye pasho aiwa mudhara uyai pasho tinyazoguwa mudhara bodo mudhara iyi mutori pasho uyai pasho mudhara wedu uri mudhara wedu uyai pasho tinyazowizisa ora tidavira oraiti daira chidaira chidai
wotaura aiwa but mudhara kana mudhara kana muri mucomment section mudhara bzarai moyo mudhara aiwa mudhara kana muri mucomment section dediregai kudaro komana mazivano mana they've got the right andika freedom and the right of expression and yekuta zvavanoda noupenyu hwavo vachiziva vakadzi vavanoda anochiziva mukadzi waanoda mwana zvegona hadhitese kuti mukadzi anochizigwa mwana ndichizigwa mukadzi nemurume nababa kana tine vabereki kana tina chi isusu hanzvadzi dzangu dzogona kutovedza kato imi guys ndakasigwa kelin munono handitodi nakigwi nezvanoitwa nehanzvadzi yangu nemukadzi wake handitodi but handina zvekuita because handina sei mumarriage yavo. I don't have a say in their marriage. Iye hanzvadzi yangu 30 from me. Muri kunzwa ndakasikwa dhoidhoi chiri chitiki muri kunzwa vanongoita zvavanoita handina sei. I don't have a say mulife yehanzvadzi yangu antimaona so kai ndaivhunduka i handiziviwo hangu ndaivhunduka kuti baba ri kuti we want 35 onzi 30 years muhombe kwauri 5 years difference konza kaenzana newe hazvigoni ini nemurume wangu tine difference 3 years but how old are we in marriage right now? Tine makore mangani tiri marriage mo no avaudze kuti kuti sisi meni vati aiwa mudhara musativigire zvinhu zvakare chinyakare takurira makuma 20s isusu takurira mazvema 20s mazuvano unofanira kungowanawo mukadzi wokuti unowirirana naye iwewe anozongorespekta vabereki vako chete asingazozvishaudiwo vabereki vako nekuti anokwanisa kuzvipawo kuzvininipisa kupasa vabereki vake antiona because 35 years ka ukaramba zvingoti chimwe nechimwe kwayaona dhidhika unenge watiwe 35 years bundle of joy ramudhara ndini unenge vakunzi bundle of joy namudhara aiwa I think mudhara anga achiseka ake mudhara anga achifara ndofunga anga achingoda iye akachitofunga kuti ijoke manje rega ndikutaurire ka 20 years yavari kutiroora iyoka ichavaonesa moto ma 20 years yavari kutaura iko zvino aiko zvino mazuva ano nema 21 kaizika ndo ari kuonesa vanhu fire mudzimba umu anokuonesai moto family yesu zvakuti munenge munyatsoona kuti hamuna kungwara 20 years anokuonesai fire yekuti munonyatsodzikama iwewo unogara uri pasocial media iwe unonyatsozviona ma 20 years anogadzika vanhu mudhishi anopfekedza vanhu size ma 20 aya aiwa I think mudhara needs to be educated kuti vazive chokwadi kuti 20 years yakaipa haina kumira mushe 20 years aimbotaura navo mudhara and the time yako yaenda unoziva hauchisi kuti hadi wanonoka kuroora because ndo zvinonetsa pa 35 woroora wogara nemunhu 1 year modivorsa amen handizivi alright tiripo alright chap hanzi 20 years namudhara ndiye watiri kuda hanzi mamwe machembera but 20 guys asi patondedza akanga takavigigwa isusu akanga akutonesa moto akandisiyira chidhoidhoi ichi asi anga ne 22 munhu uyu mukadzi wadzangu yanga ne 22 by then 22 akasiya chidhoidhoi ichi akarova pasi nemurume wake kana kucheukana nhasi kana izvozvi birthday remwana chaizvo izvozvi birthday asi tatomboisa kana nemeseji yekuti happy birthday asati atomboisa and probably vanogona kusaisa amen handiziviwo ameno handizivi amene ipapo mudhara kuti pamwe handisi kuziva igai timboona right guys ka right pane vaya vari kuda vebarika vaya please ndibatei pane mukadzi ari kuda barika panapa kana uri kuda mukadzi webarika ari kuuk pane mukadzi ari pano andika ari kuuk ane 44 but ari kuhamaindi kuinda pabarika asi barika racho nanga rive official okay batai makadaro
asi varume vari pafire, varume vari pahoti. Mirai makadaro, pane message yandaona yapinda. Hanzi ndiri kuda mai veku-UK ndifenando. Vandiri kubva kutaura. Right. Mai veku-UK vawanigwa nyasha vaya. Mai veku-UK vawanigwa nyasha. Mai veku-UK vawanigwa nyasha. Riga nditore nhamba idzi. Mai ve-UK vawanigwa nyasha. Ende iye wari kunzewo ikoko saka zvinonyatsoita. Saka mai ve-44 years yokuti barika kana kuti Ben 10 vawanigwa nyasha. Vawana havo. 824. Right. Mai veku-UK vawanigwa nyasha. Mai veku-UK vawanigwa nyasha. Zvavo zvaita. Saka ndichavapa nhamba. Ndabva atofona zveshuwa. Dedhi wake wangu achifona zveshuwa. Onai. Dedhi wake wangu achifona zveshuwa apo. Muri kuona? Dedhi wake wangu achifona zveshuwa. Vafona zveshuwa dedhi wake. Vafona zveshuwa dedhi wake. Vangu achifona mira toni. Vasenda message. Ishuwani. Anga achitana dedhi wake zveshuwa o. Una imachasa anga achitana dedhi wake zveshuwa ai. Anga achitana mudhara wake zveshuwa. Bundle of joy. 35 bundle of joy. Our bundle of joy oh. We have our bundle of joy. We have our bundle of joy. Sita. Vanoziva kuti ari bo. Vanoziva kuti ari bo. Vanoziva kuti anenge ari bo. Ari bo zvake. Saka vana pressure. Hanzi chi. Pane musikana 23 Sisimeli. Ndeupiwo. Right. Ati anoda kuenda pabarika iyi. Asi azowana pane vapesera kufona apa. Ati anoda kuenda pabarika. Ati aroda kuenda pabarika. Iye ndiye adaro. Atoda kuenda pabarika. Atoda kuenda pabarika. Ehe. Right. Saka ini zvandichaita guys ka. Ndichatodzokera ndichakupai manhamba yamangwana. Sorry vese varume vangu achifona. Hanzi can I tell him to call you? Ngawafoni. Ngawafoni mudhara. Iyi inenge yamudhara nhamba ichete. Ike. Kola hello. Mushe muri sei? Ndiye? Okay. Mune makore mangani? 41 kana 31? 41, okay. Saka muda wane makore mangani? Okay, ndaonawo kuti murikowo ukoko. Aiwa. 40 and above ane vana. Aiwa, pakanaka. Tatora rega itione kuti pari kufamba sei. Okay, sharp. Right. I think guys vanhu vakutsvaga nhasi Tavhara. Tavhara vanhu vari kutsvaga Tavhara tozoonawo pa next time. Nhasi ndaimbodhila neava vanhu ndine vanhu about 15 vari panapa. Asi vese vawana havo. Awashaiwa chete Muzambian. Muzambian asati awana. Saka vamwe vese vawana Muzambian ndiye asina kuwana chete. Anomaona Muzambian ndiye asati awana chete. Anomaona ndisikuziva kuti mashore ane magrass. Anopfeka magrass. Handisiziva kuti paMuzambian mashore. Handisi kutoziva paMuzambian mashore. Because anopfeka maglasi. Andimaona anopfeka maglasi. Yes, true MNE.
inoda changamu ndingikiri dating handitoona inoda munhu akachangamuka zveshuwa hazvidi hope because unongotoregwa uripo unongotoregwa wakadongorora kudai varume vanenge vachingouya vachinda usikana chinguya chinda uripo saka kana wada kuuya zviri padating apa wototi changamu wotonyatsa kumira chaiko andiga saka guys ini ndakumbodhila nevanhu ava asi nditotovabata mangwana because it's already late mangwana ndichange chivasendera mamessages avo vese ndichivapa manumbers avo kuti vataurane saka kwanhasi ndanyengesa vanhu 18 andika vanyengana andika pangu ndasakura ndadii ndasusa ukaonawo uchingorega kuzowanawo unenge une chinonetsa pauri andika zvezvoda kuti uchinonamata unoda kugomo 40 days 40 nights kana kuti wochitobikirwa doro rako uga andika kana kuinda kuno zvematombo andimaona kuti unonamatigwa muteuro andika asi ndambozama ndazama chaizvo ndazama kutsvakirai kuti mose muwane kufara mose muwane kugirisiwa andika muwane kugwangura andika uzungurai kamwandisa futi munopesera makungopengereka even ma-street umu makungotuka vanhu muchingodididi saka munofanira kupota muchikwengugwa idzo ngura idzi anomaona muchikweshwa nesitiri uru kuti ngura dzive ngura dzikapenyanyisa saka munoona ma-street umu kupenga kunenge kuchita vakadzi mapengero anenge achita matukiro anenge achita kuti inyere apa paita nyere apaita zvenyere uyu munhu uyu kau unotoona oga anomaona right saka guys handei kuweekend tiinde kuweekend zvakanaka tiri pamwe chete pane 23 years ari kuda Canada ari kupi 23 years ani Canada ndaitoni aripo here pa 23 payapa ndaitoni aiwa paCanada panapa ndine pane ane 1 kid pane ane 32 ka poita we ya uma ndakunyora manumbers and don't go yet either quite is really my dad wants you ngaba ku interview ngaba yetu one ndite interview tuone anzi dede lotsala livi ngaba uye tuone date ngaba uye tuone ngaba phone date tuone anzi dede lofona date ngaba phone tuone ngaba phone tuone timbonisana namudhara but Zambian aripo haamwi doro antori mukristu scholastic haamwi doro antori mukristu angashote hatodiwo mukadzi anomwadoro adawo mukadzi mukristu anda zvechechi asi kwene chechi dzana end time messages ka dzana end reads kwete chechi dzana end time dzana message dzana uyu anzani end unoputsa dzimba dzavanhu kwete dzakadaro nai iti changamutanga mukwire ndegemi kunge musingadi kuinda kuuk kwacho kana kucanada hamunoinda kuuk imi hamunoinda kucanada imi yes Craig Ducate hello from Northern Ireland hello Craig how are you kosani gumbo uya ndikupe Zambia aripo kuzambia ukona vele hakana muntu hadi mna nomadoro anda mna anta zvechechi ndera vachiri kufona here shamwa tida kuti tiinde kunovata manje naibekezela moyo kweyo Zambia haisi diaspora hanzi America what is the age ndanyora pasi $30-35 America $30-35 hanzi call my dad I send you his number iri kupi alright pane number iri kupinda but let me see
Hello. Hello Dedi makadi. Tiripo makadiwo. Tiripo mukutaura na Sisineli. Ndinonzi Mr. Malunga, ndiri baba waRollins. Alright, vamalunga. Zviri kudiko vamalunga? Tongodaro hedu. Handitika. Aiwa siri nani. Saka paita kama kakatanwa panapa nekanzvadzi kangu kamwana kenyaka. Kanzvadzi kangu. Saka kachiti assistant tsvagira Grames kana abo. Tikuita show yedu zvakanaka nhasi yema dating because ava vari kudiaspora vanonetsikana nenyaya dzevakadzi kana dzevarumedzi. Saka tichingobatsira kuita ukwapo vachidaro auya kamwana indoziva kuzvota nemakore mangani tikati makore zvikanzi aiwa akaitawo 30wo kusvikawo pa33 apa pari right. Saka zoti kwai mudhara varamba vati kwai kuma20 ndikati ma20 emazuva ano maziva here mudhara. Ma20 baba anoshungurudza kana nemi wacho munozopedzisira mashayiwa mufaro. Ma20 amuri kuti amunoziva aiveko kudhara nema20 aiko zvino zvasiyana. Zvatosiyana. 20 inenge ichiri kuda kufara. 20 iri easily iri vulnerable saka ari easily even manipulated akaona lifestyle dzasiyana kana maybe paitawo kamwe mwakarorwa pa next door iye anenge ari mukadzi womumba zvinenge zvatosiyana. Anomaona akutoita zviri kuirira panguva iyoyo. Dai maimbotedza mashozi edai amaimboona nyaya dzinouya nevana kana kuti nevarume vachiuya kuzokomblendera vana vadzimba dzichiparara. 20 mwana mudiki anenge achinoda kufara asati aexperience. Mune mashozi amunoita? Akawandisa. Amuna kupuwa link yepeji here nemukomana? Aiwa, akakupai muchaona kuti mukatozoya pedu hamupabvi. Panoitwa mashozi akasiyana emudzimba, upenyu chaiwo akasiyana. Okay. Saka muri kuona indakati uyu mwana wako ane 25 ane 35 years. Ane 35. Saka ndakati ukawana somebody ane 10 years ari 10 years younger than you. Zvikaini. Ndokuti ukati ukatsvaga mukadzi akanzara newe. Makore. Mukadzi anokumidza kuchembera. Saka hatizodi kuona mafezi akupera. Toda kupe vanhu vanogara vese. Inokurudzira kuti vana vangu akawana mukadzi waawana anofanira kugara naye. Zvachose ndoupenyu. Ndizvozvo. But I think muchiri kushandisa chikriteria chakudhara. Akazotora manje ari 2 wakaenzana naye kana 2 years younger than him ka. Kona ideti. Inini one ndine difference yemakore 3 nemurume wangu. Asi I still look very fresh and young. Zvinosiyana. Makamudyisa. Kumudyisei? Zvatitaurei kuti imimi murume anodyiswei? Ndakamudyisa sanda kumudyisa mushonga. Zvinosiyana. But chandiri kuedza kutaura ndechoti ini ndikutaura from experience. Nyangwe neni ndikutaura nemi from experience. Muchiri vadiki so munoziva kana muchiri vadiki hamuoni kukura ngati muri kuma 2030 ikoko muri vezera rimwe chete. Aiwa, I beg to differ mudhara. Munonyatsoona kunaka kwaita mumwe wako. Hatisi kana muzera rimwe chete kana 2030. Mgozo. 50 chichiuku. Unoona kuti mukadzi akaita 55. Yekurume anenge ane 55. Zvasiyana kuri. Saka unozoona murume
tisa akunotsvaga vamwe vakadzi ndozvandinoda kuavoida izvozvo. Saka munoda kundiudza kuti mimi saka chero mukadzi akaita mudiki ne10 years kana murume akaona zvimwe asiye here kamwana kadiki kwachienda kune zvaanenge aona atosiya mwana iye achienda kune chembere. Munozviziya makore atakorera manai kuenda kune chembere kuti of course zvinogona kuitika. Hakuna zvinogona kuitika, zvinotoitika. Mukabvunza mwana wenyu anotokudzai pashow pedapa, anokudzai pashow pedapa. Pakawandiwa anotoenda nenyaya dzakadaro. Murume anotiza kamukadzi kadiki kanesi kanogeza achienda kune chembere nekushanda mumboko. Zvinoitika hazvo. Hameroti chembere idzodzo dzinenge dzaitei vana vadiki. Hapana zvanenge vamboitiwa. Vana vadiki ndivo vanongoinda vanongoda kunotesta experience yechembere uko. Imi mune mudzimai here Dedi? Iko kwamuri? Ndine mudzimai. Ndakatosiyana naye ne10 years. Okay, saka muri kuti mukamutarisa muri kuhwa kufara. Ende tine tichienderana. Okay. Handimazvona. Saka ukazotora mukadzi ione 50 years wotora mukadzi ane 50 years. Mukadzi anenge akuchekwa ngemai vako. I beg to differ. Ndikumuza muono wewe wakanaka siwaiwonewa. Vadiki soka hamuzvioni. Sorry kubvunza imba mune makore mangani? 42. 42. Right. Zvino hamusati makuzviona. Zvei. Asi mukazosvika kuma50 ndora asi zvandinotaura mukazosvika kuma50 right mozoti kana baba murume wenyu kana ava makaenzana naye makore tazondiudza kuti munenge muchionana sei. Indoda kuti chitoke akwegura mumwe ari kunge mudiki chane zvinodipendawo futi nokuti nyaya dzacho dziri pairi zvinodipendawo futi nokuti mukadzi odzo achikurumidza kukura anozvichengetedza zvakadii. Ndoda kuti mudhara ndoda kuti alright ndoda kuti vari kuma 70 years vananoitoga ari 40. Exactly. Sekeni mkatondiona nditoita kunge ne 22. Ndinoge mune 22. Saka imi mama wirisana kuti mumutsvagira chii? Inandati nini sezvane 35 ka handichika kubvawo pa 25 apa kusvikira pa 32. From experience or school of life yeteki 25 inogona kuita. Pane mumwe anozoti 25, 26, 27 atonzi atoguma kuzvara. Aiwa vana vemazuva ano vamuri kuda manje ma21 ndiwo vanokudza kuti handidi zamu rangu rakarembera handitoiti izvozvo because zvatakurarama mazuva ano zvasiyana isusu vana variko mazuva ano vave exposed too much to so many things than vanhu vati kurei vakudhara. Zvinhu zvachinja. Time have changed. Anamona ndosa ndina dzimba dzevana vadika vamazuva ano adzimiri because vana vacho avaudzwe haumuudze mwana 22 years kana 20 years kuti wona iwewo unofanira kuita submission kuita pasi pemurume kuita pasi pangu ini ndini baba vemba anokuudza kuti takainzana 50-50. Anamona anokuudza kuti handiudzwe izvozvo. Ndikuudzai from experience. Anokuudza kuti haundiudze zvokuita iwewe shamwari vanhu muroti nditonyengwa nevarume. Dzimba dzikuparareko zvinezvi ma22 ari kuita inonzi rege. Munoziva yatinoti rege yelula baba kuti ndeipiyo Dedi. Munoziva? Vari kurova rege yelula zvakaipa vana vaye zvokuti vari kurovesa vari kudanana nevanhu kunzoko zvokuti pakatoipa asane varume. Dzimba dzavadzimiri varume vachema paplatform pedapa vahwa varume. Ukataura nemukadzi konzi aiwa kasisimeli shiri yakabvuta rekeni. Ndo ma20 amuri kuda kaiwaya. Alright, regai mutsvagire asi chandoda kuzokudzai tichazoita show zvakare pano
mwanzvedzi yangu akudzoka kuti zvakare pano pashow kuti sisi ndadzoka pano zvandiri kuona zvandiri kuitigwa nemukadzi uyu matwenda kwanetsa kumba tichadzoka pano ndiri kukuudzai tichadzoka pano because vana ava havasi matured vanenge vasiri matured handimaona ndosaka mutoona iwaiko zvino vana vakuita 20 years kumuwana 20 years ka vanorayigwa nani mirai muchira mataura point yakanaka vanorayigwa nani vana ava nokuti iko zvinezvi munoziva mumafamily zviri kuitika mafamily imimi ukada kuti tete vanofanira kunge vachikurayira tete vachiva varitoriwo hure vanondirayira chii mafamilies achawirirani tete vanofanira vachindirayira ininika vanotori negodo nefamily nevana vabhuti vavo saka kuti vavarayira hazvichaiti vana ava vakurayigwa nesi kumasocial media uko handi muri kuona saka vana vanorayigwa nani zviri kunetsa andimaona zviri kunetsa vana vana vemazuva ano vanoti vana vane ma14 15 years muri kuzviziva izvozvo mozati tiwane 20 years izvozvo kana tikatsvaga 20 years izvozvo soka hatiwani 20 years hatiwani 20 years isina mukadzi tikada kutsvaga izvozvo tingatsvagerai ma20 years ka hatiwani 20 years isina mwana vese vanenge vatove nevana kudhara vazhinji vacho mukamutsvagira ane 25 wacho pasina mbereko regai titsvagira asi mashoma vanenge vari kuma25 vanenge vasina vana asi iye imimira ndibakubvunzai baba iye mukomana uyu atsvaga mukadzi uyu akauya nemukadzi ngasakati mukadzi ndiyo ndauya naye munoramba here mukadzi wanenge auya naye aiwa inini handingamurambire mukadzi aiwa tatimutsvagira asina havana variko vakazvibata vakasvika vasina vana asi anenge ane ma30 asina vana ndosaka ndati inini handiti iye ave ne35 ava murume mukuru kwavo mazera akatove nevana 2 vamwe 3 asati atomboita mukadzi nechikoro ndo zvandiri kutaura kuti mazera akatove nevana 223 ndinganditomti unofanira kuchiroora manje ndinofanira ndisina kubatawo muzukuru here ndizvozvo chaizvo muri kugona chaiko totodawo muzukuru hanimaona toda kuti tione muzukuru but iye ngachiita decision yake aichiita decision yake tichiona moti 35 achada kuudzigwa here mwana asi mwana amunhu mukuru uyu haachatombodi kuudzigwa isusu imimi nesu ngatingomirai kuti tione kuti iye ari kuda kudecida chii mwana ngapiwe mukana wekuti aite mamistakes ake ega hanimaona agozvigadzirisa futi ega pane nzira yandakapinda nayo saka handidi kuti avana kwapinde nenzira iyoyo handimaona ndiri muchida kuti ka akawana mukadzi owana mukadzi wake oita vana vake ogara nemukadzi iyeyo pasina zvekudhivhosa handimakaona ndichandetsikana kuti oita mukadzi uyu oita vana orambana onoita mumwe mukadzi oita vana hazvoti chakanaka achinakunataurira futi iye ndakamutaurira ndikati unotsvaga mukadzi mumwe chete vana vako vese ndakavataura ndikati kana wafunga kuroora waona mukadzi wauri kuda uchiona kuti ndiwe wawada otoroora mukadzi chete asi zvototora mwana wavadiki ogara naye ozvarisa oramba otora mumwe and so forth hazvito chimiro chakanaka ai papa muri right papa muri right chero neni ndakamira nemi papa 100% papa muri right kana aita mukadzi saka tiri kuti ameno ngaalawiwe ngati ngaabvumirwe kana zvaigona dai mamubvumira kuti aite madecisions ake ega neexperience yezvinhu zvaanoona semwana wechidika ndi anotamba neintaneti idzi anotamba neintaneti anoona zvakawanda di inini ndinokompa maguidelines kutsvaga ndekwako kana mukatsvagirana muri vaviri koko chitiri handiri nazve asi ini ndakapa maguidelines kuti unotsvaga wakamira maka wakadai anotsvaga mukadzi ndiye mukamutsvagira mimi kutiti akati akamuda ndizvozvo asi ini ndakapa maguidelines ekuti izvi ngazviende zvakadai
Okay. No, from experience. Okay. Mata muri kuti amboifamba nzira yamakafamba imbotuziva mani makafamba seiko dedi. Aiwa tine nguva titsanangurira ichi chakaitika toda kudzidzawo. Handi muri kuti experience tidzidzisei. Aiwa, alright, aiwa pakanaka kana pakadarayo. Aiwa pakanaka. Pakanaka. Asi kuti mukangoziva kuti ndakati vanaku ndakavataurira kuti kana vada munhu wamuda woona kuti wamuda zvechokwadi here orora koita imba yako kwete kuita zvekuti modanana after a year 6 months gore zvabreak handidi izvozvo. Right, I would get him to get 25 years. I'm going to say, "Naman, natin bona tinuwa ni kwa hili." It's Naman. 26. All right, 25, 26 is Naman. All right, Daddy. It was nice talking to you. Me too. Thank you. All right, bye bye. Enjoy your day. Thank you. Okay. Right. Did Jera na right? 25 to 27. 25 to 27 guideline yakaiswa kudhara 25 to 27 pagara zvapo pavana pavakadzi vake vauya vava vasikana vanga vauya pane umwe we23 pane umwe we23 angaripo anyway, but I still believe kuti choice ndeyake iye ndiye anoziva vanhu vari kuda anditika so regai zvataugwa nababa ndizvo anditika ndizvozvo asi 23 to 30 aiwa 30 aite 30 tonzi aite 25 to 27 25 to 27 aiwa akurawo zvichiwa ngachiroora 35 akura anti maona right guys aiwa tatandara guys tatandara pano saka vese vawana chakutumirai manumbers emapotentials enyu mangwana anditika guys morara bo anditika Mwari wakuitira zvakanaka, God bless you. Mangwana kuchechi kuSunday, iSunday kuchechi andika isiwe kuenda kuchechi tunumukira chienda kuchechi. Saka tatandara ndasina kutandadza enda at least ndasiva dera nesuru. Andika randisina kuya. Saka ndiro rakachijega ndichidi ndiuye nhasi chidi titandare tiri pano. Anditika takagara hedu. Sevanhu vanga vasina chi zvokuita ingadei izvo zvindakazvigarira chi pa TV. But tadi tatandara pano. Anditika ndo patatandara. Dopatatandara nasi pano anditika. So guys, fast and affordable rides at the tap of a button. Musa Bolt, the smartest way to Andy move. Dedima one here. Invest your heartbeats in the life virtual. Tosangana pachikamu chinotevera ndika tichitaura tichipinda patichinsaidi namba 2. Ndoda kusiya ine song anditika muchimboteerera kamusic. Ndoda kusiya ine song muchiteerera kamusic. Kana kododzora moyo. Sei nhasi yanga idating ndedzangu vaikodzedzisi. Zvakoti ve midnight names zvatove 12:04. Ingatsagara panapa. Ndikuridzira varume vaya vawana vaya. Varume vese vawana vaya. This is for you. Tasachi, meso ako kuno, kusada undijairire, ndozvandisingadi izvozvo, ndozvandisikuda. Mamisa ngoro.